ari ubane tokola ari yalo ari utleni ka yena tle batho asi nakiri la. Mom's got a headache. Get Calpol. It's not me. Who said that? Right, guys. Muri say guys, maskara say mamuka say maneri kumati manenika. I don't know jupita network. Hameno tintu jukufamba say mamu comments yenyu ndikumboona, ma comments adisikumona, ma comments hanzima ayo nde business, serious business. Kana nde kana kukanaya, kukatongofuma kuchinaya. Mazisa wangu anobva totanga kuti anoreacta ku ndine allergies saka anoreacta ku green trees, anything chiri green, ma carpet and what not. Anotanga kutozvimba nekuonera kuta blare and what not. Saka ndotopfeka magrass kuti ndibatsirikane. But kana kusinganayi kuti sei ndinenge ndiripo anditi so molweni salimonani ninjani dumela machira naputhi muri sei guys. Yes guys, we are here today guys. Kune vakaona chitokoro chichidhoma chichitamba ndombolo handiti nyaya yacho yakareba zvisingaiti andina chandinotomboona andiselina andisitomboziva kuti tiri pachii kana kuti kudii handisi kuziva. Tiri pa 250 here titange andiselina. Are we on 250 titange? Tasvika here pa number 250 or 300 titange? Tiripo here guys. Take your friends. Tokoro tinzwa kuti chikwambo ichi chinoningirira zvakamira sei. Chikwambo ichi ndombolo yachairova iyi pamwe haisi ndombolo yamuri kufunga kuti changa chakamira apo chitamba ndombolo, pamwe indombolo yeningirikiri hatisi kuziva asi tichanzwa. So guys, take your friends tisvike pa 250 then we can start. Nokuti zvaya kunzi sisimeli rap, can you please wrap up? Sisimeli changa kutaura futi summary kuti kwa kuchitaurwa nezvei, changa kuchitaurwa nezvei. Ndoti zvozvo ndondiremera guys. Zvozondremera guys. Alright, chingotegai vamwe guys, chingotegai vamwe and share the live. Share live motega vamwe ndikona ya abuda manjita pa 164. Right, chingotegai vamwe and share the live. Hanzi chimboisa music a bit. Data manje. Alright. Okay, let me put data. Music, I mean to say. Tichita tishke 250, 168 guys. It type 250 and then to vadatanga ku player. And then to vadatanga kudi ku player kuti unze guest yedu anditika. Right, ndiana nesong yaruda kuti ndifano player. Ane song yaruda kuti ndifano kumu player and ipi. Tavi pa 178. Ane song yaruda kuti tifano player ndeipi. Anzi kunge baba arari vakona gonzo richiwaina naiwe zvakaoma ameno zvikuita Facebook cheri ameno. You might not be surprised kuwana live yedu is not reaching even audience andiwana ameno zvikuitika neFacebook. Right, ndana ndisonga yaruda kuti ndifano player tichisvika pa 250 then mobva maona mai vakaona mashura asi nyaya yavo yakareba chaiko saka moita take heart anditika moita take heart kana vachinge vauya nokuti nyaya yavo aiwa Japreza aridzwi tingatoisa nzira dzakanaka. Japreza anovharisa masongs, anovharisa malive. Japreza anoblokesa malive. Hanzi nzira chi dzakanaka. Right, tave pa 180. Right. Japreza anovharisa masongs. Hanzi nzira dzakanaka ndizvo. Right. Guys, itai tuone. Andi tiziviza chitonga ichi. Anobharisa malive. Yoza Japreza dzinoblokesa malive.
dzinoblokesa malive. Akaseta masettings ekuti mukaplaya music yake unoblokwa, live inoblokwa neFacebook inodonetswa. Anenge asingari kuti muplay ka music yake mahara. Anenge asingari kuti muplay music yake mahara. Anenge achida kuti music yake mutenge kuiTunes kana kuApple Store kana kuSpotify. Saka kuiridza kwatoita panapa apa. Tichiridza mahara. Anikaona. Copyright. Thank you very much. Namba iripo zina rao yane zuro la ina iripo namba ukaenda kumsoro kutoka kumsoro namba zilipo ipo paya kana muzo dipata ndokupa namba iripo na namba azinzira dzakanaka. Atodi ne music yake, adi ne music yake kuuze mahali. Gogo wana taa, maskera say, gogo wana taa. Tenders was better say and that soldier love. Thank you, Charity. Thank you, Charity. Savannah Rose, thank you, Melody. Guys, tegerewo ida marwei nasa hapo. Tegai ida akasarira ida chokene pana ba awanzo kusara pama live. Tegai ida marwei ndovuka notification achikubuda kubati. Yesi magi maswanda nada kuti utegwe newe. Tegai ida guys, ida marwei, tegai ida marwei. Notega letu awanzo kusara vani vavo. Notification zinenge kuchika. Notega umwendiana singashaiki pama live. It's not to say. Motega ratibu kondo. Oh, abashiga. Ratibu kondo abashiga. Ratabashiga. Motega Cynthia school. Ndio mnasinga sari panapa. Ratibu kondo abashiga. Dr. Mtisi, we welcome you. Kurufara page nanda kutotegiwe. Because awanzo Sara. Ene unoda kuti ndikutege saka nanda kutoti utegiwe makawanda bata mwena kutoka ngano eni shupi yanzi ndandishayikwe nanda kutoti mutegwe because amushayikwe zveshwashwa zvando yatsoziva saka ma notifications anenge asiri kusvika kuvanhu. I don't know noti pana vanhu vamboninyora chiti ma notification atichambondozona ma live apera atizi chiri kuitika ndikati I don't know, right? So guys, chave yedu pa 200 kwandiri kuti 230 saka right regai tingotanga vamwe vachatibatsira pakati but handisi kuzodzokorodza kuti chichaitika. Right, regai tibve tangoudza guest yedu vakaona
right. Vakaona chikwambo ichi tinzo kuti zvakamira sei nyaya yavo. Right, regai vadedze. Kwanzi bangura kuchengeta. Ndozvichengeta ini. Yesi Viki. Hello, maswera sei? Taswera masvike. Ya. Masvika, inda muri kudhaucha muri kuti Kutorowa neana. Oh, aiwa, kumuno kovhundukia kuti chingauya here nhasi. Chikwambo ichi hayo achiuyi tatachifumura. Right. Aiwa, pana kana chakamboipa apa timbosore tichimbovhunduka. Asi musatye tatofumuka so. Saka inini tichakupa izita repachirongwa panapa ndichika tongokuti Patricia muzuva ranhasi. Muti utangire pakutanga kwenyaya tiri pano hatina kwati kumanyira hedu kuti zvakafamba sei. Handitika chii chakaitika kubva pakutanga musambosirira kana detail. Hatisi kuda zvinhu zvinosara. Toda kunyazofamba nenyaya tichinda. Tiripo zvedu tiudze kuti chii chakaitika kuti muona chikwambo ichi. Okay. Ndotanga? Tanga iyi. Ya, nyaya yangu inotangira pakuti ndaishanda pane imwe company ndobva ndazosiya baba. Ndobva ndaenda kuDurban, ndakabva muno muJoburg, ndobva ndaenda kuDurban kune brother yangu. Saka ndaitsvaka basa kuDurban, ndobva brother yangu ati pane pandorenda vane hama yavo iri kuchi, vane brother yavo iri kuJoburg inoda munhu. Saka dai waenda wanovashandira ikoko. Ndobva ndati okay, it's fine, ndoenda. Saka vakabva vanditumira mari vacho vanga vari kuno kuJoburg, ndobva vanditumira mari varungu vacho, ndobva ndauya. Vanga vari varungu vatemei? Anga ari maindia. All right. Saka first day ratakasvika atakabazana zvakanaka, vakazondipika zvakanaka, ndobva vandiratidza rumu yangu yekurara. Saka imba yavo iyi yanga iri imba hombe, yakakura imba yavo zvokuti. Asi rumu yangu ndiyo yava kumacheto, but muri musemu imba iyoyo. Asi rumu yangu yanga iri kumacheto. Saka murumu imomo ndichipinda ndomavainamatira. Muzo vanonamata zvidhori. Saka vachinamata zvidhori kudaro, ini ndakabva ndapindawo kozi inini ndakangokura ndichingoziva kuti kune machechi akasiyana-siyana. Ndiri kuchikoro ndaingoziva kuti kune Buddhism, Hindu, whatever. Handinamboziva kuti chii pamusoro pazvo zvakamira sei. Saka ndapinda murumu imomo ndakachingamidzwa namapikicha ezvidhori avanonamata ivo, ari mapikicha maframes, ngati maframes avanonamata. Saka imamo topindamo muchirumu mukuonamata? Ndio mandandapiwa kakuti ndo mekurara. Mamuri mekurara mamusiri. Saka ivo vanga votochinja mekunamatira? Ivo vanga kuda kuti mainamatirwa ndisati ndashanda. All right. Okay. Saka muso vakandipinza murumu imomo mamuchinechi maframe aya. Ndakabva ndangorohwa nehana ndichingoona zvinhu zvacho, ndibva ndangoti ndezvavo zvavanodi zvavanonamata. Saka inini ndarara first day iroro kuhope, ndakarota kuchinzi handichataura hangu nechirungu kozi pane mwanogona kunzwa somewhere. Saka ndobva ndanzi iwewo unoti Jesu mumba munomu ndiwani. Saka ndiri kurota kudero, ndobva ndati inini ndobhilivha muhope kozi ndakanga ndisingambobhilivhi kozi asi ndakubhilivha nenyaya yekuti kurota kwandaita ndakasangana nezvakawanda ndichingoona like through hope zvichiitika. Saka ndakabva ndatanga kubhilivha kuti saka hope dzangu dzinotaura zvakawanda. Saka pandakarota idzodzo hope idzi ndakaziva kuti pane something chiri kuitika. Iva zvikanzi iwewo ndiwani unoti Jesu mamunhu. Ndobva ndatanga kuchinywa handiti kuhope uku. Kana changu tanga zvikanzi muurayi ichichi. Ndatanga kutsimbiriwa zvazvo kuti unoti madzikire ekuti unowedza kuchedzera but usitadza kana kutaura, woedza kuskrima usingaskrima handiti.
saka inini ndobva ndakangozodedzera kuti Jesu nemwoyo katatu ndichibva ndarekedzwa ndokupepuka kwatakaita kozi ndakangoshedzera Jesu katatu nemwoyo ndichibva ndangopepuka ndobva ndashaya kuti chii chiri kuitika ndobva ndazvibvunza ndega kuti ko uri kundibvunza kuti unoti Jesu mumba munomu ndiani zvakandishamisa ndobva ndangoti it's fine regai ndisiyane nazvo ndobva ndangoti hamupa mavo saka ndobva ndavati inini handisi kusununguka kuraramba menyu mune zvamunonamatira izvi imimi chitsvakai kumwe sezvo imimi mandipa munomu because inini moza kuti ndonamata zvandonamata imunamata zvamunamata saka chindipaiwo chichibisaiwo zvinhu zvenyu izvi zvamunonamata muchisa pamwe because handikwanisi ndobva zvikanzi okay ndobva vabvisa mauya avo vanonamata zvidhori zvavo zviya ndobva vazviendesa kune imba inorara vanhu handiti saka one day ndakatogara pabhedhi pangu ndiri kutoverenga zvangu bhaibheri rangu ndakagara pabhedhi paya ndobva ndanzwa mutsindo pamusoro pemba mutsindo wakati saka ndobva ndati mutsindo uyu ndewei asi umutsindo iwo pawakaitika ndakashega mukova muviri wangu like kukonekta kuti chakaipa chinhu chatigii pamusoro apa asi kuti handisi kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika semunhu asina kumbosangana nezvinhu izvi mulife yangu yese ndakabva ndangoti hameno zviri kuitika ndobva ndangoignora mutsindo uyoyo ndobva ndarara iri rimwe zuva ndakarara futi ndakapokewa ndakarara kuti ndakanzwa kuti ndabatwa moza kuti kana asina ndakarara ndiri kuhope ndokunzwa kuti ndabatwa nechigunwe munhu andibata but munhu wacho hasi real but ndabatwa ndapokewa kudai ndobva ndashaya kuti chii handiti ndobva ndamuka ndikati chii chandipoka ndakabva ndangozvishayira pazvo ndikati regani kusiyana nazvo saka rimwe zuva manje handobva ndazotanga kutonzwa kutsoka kutofamba saka vaiti vakaita minamato yavo yavakafa saka ini ndiro dzakavapakurira dzekuti chikafu chavo but zvaizondishamisa kuti makuseni ndofuma ndiro dziya dzisipo kuti dzaenda nepa handizivi kuti zvinenge zvaiti asi vaiti vakaita munamato iwowo wekuti vapakura ndiro kwadzimwa magetsi imba yose yaitinhira imba yose kubva kwanda tadzoka tatatonetsa kuti network yaenda kupi right ndobva zvadini paya handei saka imba yaitinhira ehe saka yatinhira kudero taitanga kuchifamba zvezvokuti unotonzwa iyoyo ndo life yandakasangana nayo kuti kana ndega mulife mangu ende handaiziva kuti chii kuti ndizoziva zvese zvokuti chikwambo muchazvinzwa mberi kozi kwese uku kwaitasava kusaziva kuti zvii zviri kuitika pamusha uno saka ndichinzwa mupindo uchifamba moza kuti mutsindo yakuti unotonzwa kuti aya munhu uri kufamba kuti 1 2 uyu ndo zvandainzwa padenga kuti kune munhu uri kufamba ndikabuda panze ndaiti ndikatarisa mazenye ndinyazoona kuti pakavharika pane sling pane chii ko chiri kufamba chii zvaindishamisa kuti chiri kufamba nemakumbo but chinhu ichi chiri kufamba mhani pamusoro pemba babati asi munhu kana chii ndobva ndazovabvuma kuseni ndobva ndavabvunza ndikati inini mumba mandinorara muka mune chinhu chinofamba zvikanzi ndonga imba inei kozi takatombozamawo kozi imba inoita kadi takaitengawo tikatombonetseka mwana achitadza kurara tikambofamba kozi hatitombozivi kuti chinoitika pamwe pane munhu wakafira munomu saka inenge iri kuhandiwa chiitishe ndikati iri kuhandiwa saka indakanguva nekamweya kongoti maybe imba iri kuhandiwawo pamwe amene saka chakatanga kuchiita mutsindo uya wakatanga kuchiti chaitanga chichifamba kachakufamba uchazoenda kudhuze nemukova ndo kwatinoita sokuti chonodzira but ndaiti ndikatarisa handioni asi ndichonzwa kuti kune mutsindo uri kungofamba kune munhu uri kufamba but munhu wacho handimuoni saka zvaityisa nekuti ndaitoziva kuti chinhu ichi chiri spiritual handikwanisi kuchiona chinhu chiri asi kuti ndo munhu wacho wakafa here ari kunezamba muno kana kuti pane
pane zviri kuitika sezvo ndasingazivi kuti chii. Saka ndaitotiza ndatiza kudero kozi ndaitya because ndasingazvikwanisi kuziva kuti ndozvifambisa sei. Ndatiza ndonosvika ndichivagugudzira mavanorara mukadzi nemurume nemwana. Ndadero taitosvika pakutorara mumba mumwe imomo murumu imomo tese, ini pasi pamitiresi yangu yepasi, iwo pamubhedha wavo handiti. Saka wakutoimpoza bedroom, wakutotora bedroom, wakutoita ataki bedroom yevanhu. Yes, because ndozvanga zvakuitika because ndasingakwanisika. Because maitiro azvaita iwawo hatomboiti zvokuti chero dai mamurimika hameno handizivi kuti mitiro azvaita iwoka. Zvinotonesa kuti kanditaura kudai munhu unofunga kuti pamwe majokes asi majokes it's real. Ende zvinhu zvinowanikwa zvokuti zvandakasangana nazvo zvokuti nanhasi ndongoti Marika zvamakandionesa ndongawo Mwari angandiisa ipapo kuti ndizive kuti pane zvinoitika mulife zvatete tisingaziviwo. Saka ndo zvandakasangana nazvo neniwo ndasingabhiliivhi kuti kune zvakadero but yes zvinowanikwa munyika matakapinda makasiyana munhu zvinowanikwa. Saka ndazwa kudero ndobva tarara mumba muya. Saka zvazvatova zvemamwe mazuva kuti dzimwe nguva ndomborara zvakanaka, dzimwe nguva ndombodza mutindo uya ndomhanya futi tonorara tese. Asi ndakazombova neimwewo kuti regai ndinamate. Saka ndakatanga kuseta alarm ya 12 neya 3. Saka ndaseta maalarm angu a 12 na 3 ndaimuka ndichinamata. Because pane zuva randakati regai ndisati ndaseta alarm, pane zuva randakati regai ndiite zvekurova usiku hwese ndichinamata. Handichadi kurara. Pano zvandasangana nazvo izvi hazvisi zvemese, zvatova zvimwe zvinotoda kuti ndichinamata. Saka ndobva ndatanga kunamata usiku ihwohwo handina kurara. Ivo vakungoti ndarara, asi chaindinetsa ndechekuti kana ndarara mukadzi aiuya kuzodzima light oenda. Kudzimira iwewe murumu mako? Murumu mangu. Okay. Aiuya wodzima. Inini ndaita sendarara kada kunzwa kuti vakuenda kunorara ndaita sendarara ini ndisina. Saka paanouya paya kozi bekutanga ndakaongoona ndakangozomuka rakadzima ndikati radzima sei. Pechitu ndo pandakazoita sendarara ndichibva ndamuona achidzima. Ndobva aenda ndobva vatobatidza uyu kuti varare. Saka varara kudero indaibva ndamuka ndobatidza laiti yakozi ndaiziva kuti murima ndomunodiwa. Saka kurova kuti inini ndaimuka, saka ndaitoona kuti rima nechinhu ichi zvinonzwanana. Saka inini regai ndibatidze mwenje wangu, ndobatidza zvangu ndorara. Asi kana zvadero ndaizoti saka ndana kubatidza laiti dero, saka zvaiva nani ndairarawo zvirinani. Saka pandakazoti regai ndichiita zvokunamata izvi manje ndanamata usiku hwese. Ndakasvika vakarara pai mulonji vese, mukadzi nemwana, vasiya mubhedha uko. Vauya kuzorara kupi? Mulonji. Ndikazvibvunza ndikati naime ko munongogara ndongomuka pega pandomuka dzimwe nguva matiza mubhedha wenyu mukuru kuya kuzorara munomu zvizviri kuitika. Zvikanzi tachinzwa kutsva zvikazodidididi izvo kwava kundivhara. Icho chatinonetsa pandainamata payapayaka chaitiza kwangu toenda kupi? Kwavari. Ndoko tinonodzana kuya manje. Kozi izvi zvakazoitika pakuti manje vachingondinyeppera kuti atangorara tangodi indasingazivi kuti ndo zviri kuitika, kuti ndikarovawo munamato wangu tinonosvika todzana kwavari kuvotiza vokwavo voya vozovata mulonji. Saka ndasingazivi ndo zviri kuitika. Saka vaingondivhara vanhu vanga vasinganditauri chokwadi, vaingondivhara. Saka ndobva ndati ndoita sei manje. Saka ndobva ndazoti rimwe zuva futi ndatizavo kwangu chandinetsa ndaenda ikoko tiri tese manje ikoko tese chabva chauya manje live kuzotanga kwete kuti live chakuuya manje tiri tese pamuya tiri kutodzana sezvokuti utotonzwa kuti nani stop mutsindo kunge munhu ari kudzana shuwa pamusoro pemba. Matakarara tese murumu mawe takarara tese imomo tichidzana kudero. Ndongoigino wakadero asi zvaiva nani kozi ini ndaibva ndati handinokuti tiri tese imomo. Saka handina chinondidi
chandonyanya kutya asi kuti ndandisingarari but ndaiti ndikavhara maziso ndaiti ndikavhara maziso ndaiona ndakatariswa nemeso ered meso anobuda ropa like moza kuti kungoona like face ine maziso akazara ropa ndio zvandaiona kandikavhara ndikati ndirare saka ndaiti kutadza kurara zvekuti ndaingorarawo ndakazvinura usiku hwese kuti handisi kuziva kuti zvii zviri kuitika saka zvadero manje saka zvadero manje ndobva ndati ndobva vati ini ndobva ndati inini zvepano pamusha ndazvikoniwa ndakuchidi kubereka bhegi rangu ndiende kozi handingambozvikanzi imbomira chimbodedza n'anga yedu zvavanonamata wezve yavo n'anga yavo ndoyatoda kuti tigadzire imba pamwe zvinonaka vabva vatobhadharira n'anga yaibva kupi kudhebheni ndobva yauya n'anga yatsveta mene akaita madota nezvimwe zvake hamino zvavanotsveta vakushoperana vari ikoko ndobva ndazodanwa kozi ndakatogara zvangu ndichitoona tv ndobva ndazodanwa zvikanzi huya hana yange akatanga kuchirowa manje kuti ndoendepi inini n'anga handitombonzwana nen'anga handizivi nezven'anga uye zvavanoita izvi handizvizivi manje ndoita sei ndikaramba vanoti iwo ndiwakuramba nokuti hausi kuda kuti chikwambu chidzingwe pamusha pano ndobva ndaenda saka ndobva ndaenda kudero hana yangu ndaingozviudza kuti mwari inini nika handinangu zvandinoziva asi apa ndinoda kungotiva ndinzi kuti vanoti kudii kozi ndikaramba pamwe vanozongoti pamwe ndazoramba kuti imba yavo igadzirwe sezvo ndiri kukomplaina ndobva yauya n'anga ndobva yanokora zvimadota so zvakaita zvimadota zvikanzi tora zvimadota izvi uinde maunovata unosvika udi kukusha uchaona uchivata zvakanaka atatochiuraya kudi mangwana tonochirasira kugwizi kupi okay ndatora madota aya ndichipinda murumu mangu chibva ndamarasa chibva ndakwira pamubhedha ndobva ndatora bhaibheri rangu ndobva ndatanga kunamata ndichichema saka ndakatanga kungochema zvekuti misodzi yakatanga kungoyerera nani stop handeziva kuti yaibvepi kana kuti ndaichemei kana yakangotanga kungoyerera misodzi ichiyerera yayerera misodzi ndobva ndanamata pandakatanga kunamata paya ndobva chinhu chiya chatanga futi kuti mutsindu ndobva ndadzokera kwaari ndikati imi ndita murume uyaya ndikati muri kuti mauraya chikwambo munishuwa zvikanzi ndikati hamuna zvamaita chirimo murumu mangu zvikanzi iwe uchanetsa iwe unogoti chinhu chatauraya chatiri kunorasa mangwana ndikati ati hamuna ipapo ndakatovapikisa kuti ndisati zvaifamba seiwo neni ndakangoita nditanga kuitawo nharo nai ndikamunza kuti hapana zvawaita chiri mumba zvikanzi wachinzwa sei kana pandachinamata ndachinzwa zvikanzi wambonamata sei tiudze manamatira waita ndikati panenge kukudzei ndanamata ndangonamata semunamatira munoitawo muchinamata manamatirei ndiwo munamatira wandangoitawo ndikabva ndaziva kuti chirimo zvikanzi ndobva vanyarara indobva ndarara kudei mangwana ndikozi ndaenda kuchechi ndobva ndaenda kuchechi kwangu paiva padhuze yangu next door ndobva ndaenda pachechi muchechi ndichingopinda muchechi maiimbwa song yekuti bless the Lord oh my soul oh my soul munyazogona kuimba here tinyazombotimbira timboona unyazoigona andigonini kuchechi unoimba uchiti kudiimba saka vachiti bless the Lord oh my soul chi worship his holy name whatever ndobva ndatanga kuchema futi muchechi mwe ndakatanga kuchema misodzi yandakachema misodzi iyo manhiri yayo ndio misodzi yandakachema futi muchechi muye zvakatondishamisa kuti semunhu akakura asina mboenda kuchechi kana kudii ndakangotangawo kuchema kushauta chii zviri kuitika ndikashamisawa misodzi yangu iri kubudei asi ndainamata ndichinzwa kuti song iri kundipinda but ndaichema ndobva ndachema kudero saka ndachema ndobva chapedza chechi yanobva ndaenda kumba nevana ndaenda nevana vavo vaviri zvisikana ndobva ndatora zvona zviya ndobva taenda kumba
taenda kumba ndobva ndatarika ndisuke ndiro ndakasvika musitori nendiro musingi ndibva ndatarika ndisuke ndiro pandakasvika ndichisuka ndiro ndakangonzomboza kuti kana kumashure kwako kune munhu unonzwa kuremerwa saka ndiri kusuka ndiro ndakatokoncentrata nendiro ndobva ndangonzwa kuti ndiri kuremerwa pane munhu mani kufamba handina kukunzwa asi ndakangonzwa kungoti ndiri kuremerwa kunenge kune munhu ndobva ndacheuka asi pandakacheuka vanga vakapeta maoko murume wandoshandira nen'anga iya nekazini yacho vakabata maoko kufunya maoko kudai so zvikanzi nen'anga iya pawasvika chechichi chaitika ndikati hapana ndikati ndangochema zvikanzi wachema ndikati zvikanzi hai une imwe pawa yandisingazivi kuti inebvepiwe in'anga iyaye manje zvikanzi hai une imwe pawa yandisinganzwisisi kuti inobva nepi ndikati ndobva ndangoziva zvikanzi apa munoda kuita n'anga kana something chichichi kudzinza kwenyu ndivana nevanga vane mapowers kana kuti kudii ndikati inini handina zvandinoziva asi inini zvandinobhilivha ndezvekuti kana muchiti ini ndine mapowers handizivi asi ndichandoziva ndicho ndamata mwari n'anga handimubhilivhi saka handizi kuti munozama kuti kudii zvikanzi haiwawo ndobva vangu ita sevatsamu ndobva vaenda ndobva vamhino zvavakataurana nen'anga iya ndobva n'anga iya ichibva yaenda saka n'anga iya yaenda kudero hachina chakamboita sechikuti nyarare mazuva ekutanga vachazotanga futi kuchiita noise yacho kuti gidigidi noise saka ndobva ndati regai ndigugule ndagugula kuti chii zvazvo ngoti kugugula unongogugula everything ndobva ndangobvunza kuti pamusoro pano kana pamusoro pemba pachifamba chii chinenge chichiitika kuti chii chinofamba wanzofamba pamusoro pemba ndobva ndatanga kutoona mastories aitaurwa nevanhu vemuno musouth africa kuti pane chikwambo ndo chine system yekufamba pamusoro pemba ndobva ndakatoona kuti saka chikwambo ndo chinodai ndobva ndakatozivawo ndikutotanga kukonverenga kuti nyaya dzidzi kuti pane chinhu chinofamba pamusoro pemba chikwambo ndobva ndakati asi zvandakaverenga kudero ndakangodza pamwe zviri pano zviri difference sezvo ndaingoudzwa kuti munhu akafa saka pamwe zvakasiyana pamunhu akafawo unoita izvozvo handiti rimwe zuva manje murume wacho abva kubasa vana vavai kubhadhara sterekere vana vavai kubhadhara zvokuti vanga vasingatombobhadhari kwete zvavo kana zvokutombobhadhara zviya zvokuti pandakatotanga papasitori namari zvaitongovawo zvokungoti vagara vanhu taipe dzisingabhadhari asi ivo vaikuchengeta zvakanaka zvako vaikubata zvakanaka vanga vari free kundibata zvakanaka nyaya yekuti takanga tatoudzana kuti inini kana munhu usingandidi pano haundidi bcause inini ndinongotaura chokwadi handidi munhu wekuti ndomushandira obva atanga kundituka kana kundiita sei saka ndakangokuvaudza kuti inini kana uri bhosi wangu zvokuti undituke kana kundiita sei kwete okay wagara wangoisa mutemo wako ndo munhu akangwara wakagara wangoisa mutemo wako kuti bvu handidi zvokufurufushwa kozi mukadzi aiva nekakushusha kamwe ndikatombomudza kuti amai inini kukaona ndichikushandira zviri kucho kwedu chotambura hatitamburi inyaya yekuti ndoda kuchengeta mwana saka handingagari kumba kwangu ndakagara vabereki ndofanirwa kuti ndishande saka kana uchindibata kunge ndiri chinhu chisina chinhu ndakatoendawo kuchikoro nditorawo munhu unotoziva zvakawanda saka ukandoda kozi inini pandaishanda pakambani ndichitoshanda muofisi ndakatosiya nenyaya yekuti ex-husband yangu yakanga ichinetsa ichinyenga ipapo chichidii saka papatonetsa ndikaona kuti life patakasiyana ndikaona kuti life haiiti chega ndichitsvaka basa iri ndo zvakaziita kuti ndichisangana nebasa iri ndikati basa ramuka ndinongotora ende handichabvisi transport yekuti everyday ndokura transport ndendayo kugara hangu pabasa ndichizviwanira mari yangu ndichikwanisa kusapota mwana wangu saka apa inini ndakatomudza kuti ende ipapo ivo ndo zvandozviudza ndega kuti handinyengereri munhu kana munhu asikandidi handidi kana achindida anondida kwete zvekuti unondituka kana kundiita sei saka ivo vaitoziva kuti ini handidizvi asi unohwikwako kuti une mutsindo nevhoisi rako kuti the way auri kuexplaina nyaya unotonzwika kuti une power une kamutsindo kaunako so handemberi like kusaka pandakaona kozi ipapo zvasingori zvekuti power chete kozi akatanga achindichemedza mazuva ekutanga mukadzi uyu aitondichemedza
saka ndichichema kudero handairara futi ndaenda murumu mangu ndonochema kuti Mwari sei muzvichidai handiti saka pandaidero kunamata kudai ndaingoona nguva munhu anongochinja like zvezvokungofuma achinja ndongoona kuti saka pamwe kunamata kwandiri kuita ndokuri kumuchinja munhu ndopandakapa zvakazoita kuti ndiwane mapowers iwawo kutaura kana ndaona kuti akundifarira manje zvazvokundifarira chaiko akundifarira kudero ndopandakatanga kuti andituka futi ndamudza kuti no inini kana handina kwenda hatitamburi hatitwi izvozvo saka handitamburi kana uchindiona sekuti kuzimbabwe kune vanhu vanotambura bodo hatitamburi asi kuti tiri kutsvaka kurarama muno saka ipapo akabva anzwisisa kuti chokwadi munhu kauchishanda nekumuonesa kozi vanhu vanga vachiri vechidikiwo kana niniwo futi ndatoriwo mudiki kwavanhu asi vanga vachitoriwo vechidiki handiti saka tadero manje chikombo munhu n'anga yaichibva yaenda isu tasara saka pane ichi chihama chavo changa chichiraramo nemwe rumu ndobva tagogodzerwa hachina vata usiku hwese chichigogodzerwawo chaigogodzerwa naniwo majechi nechinhu ichocho nechikwamba ichi nechikwamba aiwe wangapinda bhisi kuwanako kuti govhura oshaya munhu uchivhura zvakadero panovhurika here unotonzwa kuti pano chinhu ichi hazvina ndivhure ndide kune vamwe pane kuti ndipindigwe ndiri ndoga murumu hazvina ndivhure ndidedzere noise achaipinda mozati inini ndaitotiza handiti ipapo ndatiza ndichienda ikoko then dambudziko manje tadero kudero manje ndichibva ndaenda kuchechi ndobva ndanotaura kuna pasta wangu mongoza mapasta echirungu varungu havaiti zvemweya kana kuti zvechiizvi ndobva ndavatsanangurira nyaya yangu ndikati pambapa paka ndaneta napo dai matitsvakirawo basa kozi pambapa pakaipa zvikanzi chii vakapotidana vanhu ava vachambotanga kugarapo vachiti mwana wasi kurara tikamboenda tikanonamata asi hatina chatakaona kana kunzwa vandati pambapa inini ndaneta ndiziva hangu kuti chii ndiri kudi chiri kufamba saka mazuva akangoenda tichingodero zvichingova on off dzimwe nguva tombonorara tese imomo ndichibva ndazoti ini handichadi kudi kurara murumu makandipa chindivakira imwe kunze kwete pano mukati ndodawo yekunze vachibva vaitawo chipitipiti kumhanyidzana kutsvaka zvekuvakisa mabhiridha kuvaka yangu panze zvanaka ndakurara kune nyaya yekunze woga iwe ungatoti uri muyadhimo motokari nda kuinda koga kwauri woga kokoshuwa kuti toita ndombolo newe ikoko ndokwowoda kuinda ndaiti munhu aiwazvi ndaiti pamwe iyi imba yavo kamazvirimo asi ndikavakirwa nechekunze angu ndikaita zvangu zvoumwari hwangu nebhaibheri rangu pamwe zvinodi zvinochinja handiti ndochingotiwo Mwari chindiudzwaiwo mugomba rangu reshumba muno mundiprotect handiti ndaifunga kuti ndozvichadi zvichaitika kungonzwa mhepo yekuti hamenoka kuti chaida kusumudza imba yose yandandiri zvaitika kudengenyeka ini ndakatora danda kozi mazenga anga ari padhuze kozi chachakada kuita kunge chimukuku zvimikuku zvemuzisa zvimukuku zvemuno ndobva ndatora danda ndobva ndatanga kurova mazenga vakauya vachimanya vakatora pfuti dzavo kuya vachimanya vakati tii ndikati bono nditore tidzokere chinovata ikoko zvokutupezvomabva vanhu ndobva taenda patanorara ikoko zvikanzi chii ndikati zvaitika kuwanda ndatadza kuzvinza kozi paya nemhepo yokuti ndasinganzwisisi kuti chinoda kudubura imba yacho kana kuti chinoda kudii kana kudii zvakatondinetsa zvandinetsa kudero nchibva ndadzokera kuya kunovata manje ndandaa kuchirara mukati imomo ndakurara futi mevana iya ndaramba yepanze handitiche chaidi futi ndakurara manje nemwana mevana ndomanda ndakurara manje mevana muya makamboita senani maita senani manje ndopandakarota lanchi yanga ine munyu asi lanchi iyoyo ndakairota nenyaya yekuti ndakanga ndichinetswa hamene kuti zvadikosi ndakanga rota ndichitonetswa zvisingaiti zvekuti chinenge chaida kurara nini handiti ndezvokuti ndaiona mukomana chiya kwandiri
kwandiri achita mukomana wakanaka gope ndobva ndati saka ndiri kuhope kuya ndichiona kuti pane zvinoda kuitika panapa ndobva ndati rotesa lanchi yaine munyu saka pandaidzodzwa nokudhonza lanchi yaine munyu ichochi ini ndichidhonzwa rimwe divi izvi zvaitika kuhope ndichidhonzwa rimwe divi uku ndichizogwa ndichiratidza lanchi nemunyu saka ndairwisana nacho ndichirwisana nacho ndobva ndabata lanchi yange yaine munyu ndobva ndarege ndobva ndangopepuka ndabata lanchi nechi nemunyu wemabhuyo wematombo saka ndobva ndaenda kune vamwe vanhu vekuvalawo mukadzi nomurume ndobva ndavaudza vaichengeta pachechi paipa ndobva ndavaudza ndikati ndarota zvakadai zvikanzi munyu wakanaka wemabhu shandisa iwowo ita zvekuti kana wakurara toraka zvikanzi zvakaitika rini ndikati zvatotanga kuitika zvechikwambo zvandatorota chinenge chakada kuita something kwandiri asi nenyaya yekuti munyu ndo wazondiponesa saka handizivi kuti munyu uyu ndauratidza kuti ndouita sei nawo zvikanzi iwochi chiti paunorara paipa wodonhedza munyu uya wematombo munodi unotora chero kana kuti lapi ngati chii kakamucheka wobva waisa munyu uya pakati wobva waisa unge pedi kudai kuzasi uku saka ndobva ndatora munyu uya futi ndobva ndaita izvozvo matombo ndobva ndautsveta kuzasi uku ndobva ndatora mwe ndobva ndauisa mupilo handiti papilo pandorara ndobva mwe ndaudonhedza pamukova nepai ndobva ndakuisa mvura mva ndatanga kukusha mumuya mandorara ndadero manje izva ndaudza kuti ndo zvandakuita manje kwangu ndega mukadzi makuseni akauya achiridza wi kuchema ndikati chizvika ndarariwa nechikwambo ndarariwa hello anakutaura kuti ndadi chikwambo akabva atiti ndarariwa nechinhu chiya chauya kuhope chichiita kunge murume wangu kutoita rudo rwese akachema kuchema mukadzi wakachema kwandiri kuchema ndikati ndakakuudza kuti chinhu chichikwambuka ndisi kudi mukati munhu wakafa anditi zvikanzi titi but before that ndajamba before izvozvo zvekuti zvekuchema kwake before zvisati inini ndaona zvemunyu izvi vakanditi pamunhu wakafa pavakandipa pumba munhu wakafa chituke ichingoti pfutseke chiti but ndaitozvizama zuva nezva chiti pfutseke neshona yedu tipfutseke chichiti oziva zvekusangoziva wezvi pana chingoti pfutseke yechichi saka mutsi uyoyo manje ndanzi uchituka unze kuti chii handiti kana kuti tingotuka like zvazvomungotuka kuti sandinetsa handisini ndakakuraya kana kuti pamunhu imba iri kuhandiwa handiti saka inini manje ndadero ndakabva ndatoendawo zvangu pamubhedha wangu murumu ndisati ndarapirwa yaye kunze ndatogara pamubhedha pangu ndatobata bhaibheri rangu chatanga manje mutsindo wacho kitikiti chadero indobva ndatanga manje nechirungu kuti who are you what do you want handiti imi chadero manje ndakapindurwa sisimeli ndinoda ndakapindurwa life yangu yese jehovha life yangu yese asanambosangana nezva iyo ndo handizivi mozati chipindurwa zvekuti ndakarelaxa ndakatobata bhaibheri rangu ndikuzva zvokurelaxa ndobva ndatobvunza asi tina kupindura namadzi tangopindura zvazvokungoti handiti monzaa ndikuita kuti ndokuti hapana weti zvinobuda asi zvazvokutoti iyoyo iri padenga chinhu chausingakwanisi kuona chiri kukupindura ndakamanya makatiza murumu menyu kuri vamboza ndakamanya oza kunomanya kunako kuti ndichiridza mhere yeimwe yamene imwe mhere isanambogara ndakaona saka pachaiti chikupindura chaipindura chiri pai pamusoro pemba here pasi pembere chaipindura chiri pai pamusoro pemba ipapo pachaita noisi papo hei hamuneone zvivindija ungabvunza chai asi one zvivindi ukabvunza chitokoroshi kuti kwanzi chidhoma kuti kwanzi chikwapo nguayu une zvivindi ini ndaiziva kuti chikwambo kana kuti chidhoma kana kuti chindiri ini ndaizive life yangu yose inoza kuti iexperience handiti life yangu kana kwababa vangu kana kwaamai vangu hasanambosangana nelife
ndakasangana but haisi real life yega yandakararama ndakatorarama yekutoona muroyi totoida iyo imbopedzai tigopinda kune muroyi twakamuona sei haiwa ndibvunisa indaidofa kuoma chekudai kubvunza kuti who are you right handei mberi watiza mbozambo zvadii inini chandipirira kuda ndakasvika kumajema vakatorara ndakambosvika ndichigugudza here mumba mavo maonorara wamuvhura ndichirova mukova ndakananga kwavari ndichinowira ikoko pavari vese pa zvikanzi chii ndikati handiti mati ndichibvunze chandipindura zvikai what takupindura ndikati yes chandipindura zvikamurevesi ndikati namwari zvikanzi kupindura iwe ndikati ini chandipindura zvikanzi yowe hatina urara usiku hwese takangorara takangogonya takangoti zii vachingoshawa kuti chii inini ndibva ndazoenda kuchechi kwangu ndibva ndanorondedzera pasta zvikanzi mwanangu zvikaenda pasta waya ndo wakangotanga kuti mwanangu but ndiona kuti pane pawa iri pauri asi panzvimbo yauri apa dai watsvaka rimwe basa kozi zvinhu zvauri kusangana nazvo nepauri hazvienderani newe kozi kautotaura kuti wapindurwa zvikanzi chini chayo kana chiri chikwambu hachitombopinduri munhu wese wese kozi isusu takatomboita nevechechi tikanonama atipapo kana kunzwa kana chini saka iwewe panenge pane power yaunayo and then I think you are blessed like that ino vanangoti ameno zvapastawo kungotaura handizii kozi ini handisi munhu wokukura achiinda kuchechi ndakatotanga kupinda chechi iyoyo kuyaiva padhuze ndokwatairi kutolife yangu yandakatotanga kuti ndinde chechi ndakangokura ndiri munhu asingaendi kuchechi taitoenda kumunda chaiko chero sisandi kwandakakurira handiti saka ndobva ndati saka zvii zviri kuitika neni panapa ndakatanga kuzvibvunza zvii zviri kuitika kupindurwa nechinhu chandisingaoni ndakachema ndikati saka ndodi kuti ndiudze hama dzako hatina hama iri padhuze handina ukatodza shamwari dzangu dzimwe dzemusouth africa ndikati ngatiwirirani saka ndakabva ndangoti inini regai ndizvinamatiri zvakatanga kundiunza takatanga kuona kozi ndakatanga kuita problem kunge makumbo asisina ropa like zvazvo ungodza masina na ropa richambile pasinga handi ona kuti kopiti chinenge chinoda kuti ndakundishita ropa think something happening but like malapaka izam yokuti kwanda chwa panapesha zvinane nditize ndobva ndaudza varungu vangu ndikati kumushango ndikati ambuya vashaya ende ndo munhu wakakura achindichengeta saka ndakutweni ndikumba izvezvi inini bhazi rangu kupi kuzimbabwe mari ape pamwedzi usati wapera ndichibva ndapiwa mari ndibva ndaenda kumusha and ndichisvika kumusha manje ndakavataurira nyaya yangu baba tora vakadzi 2 amai vangu ndo number 2 saka pandakaenda kumusha ndakaenda ndakaonda zvisingaiti asi zvandakagamukira ipapo zvakandirwadza kozi baba vangu chaiva havana kubhiliva ngoti akupenga uko kana kuti kudii wochinzwa mashoko amwe akutoti unenge une chirwere uyo chirwere unenge atobva needzi kusouth africa havazivi kuti mwana kwaabva asangana nei zvii zviri kuitika havazivi zvandinofila pamwoyo they never understand my pain kuti ndakasangana nei vaingo like hapana aida kuunderstanda like handizivi kuti zvaifamba sei uku kumashoko aingouya like kuti unenge nechirwere kana kuti anoita sekuti baba vangu avatosvika pakunditi enda unotestwa ndikati baba kunotestwa ndinorwara here zvikanzi muondero wakaita uyu mwanangu izvo babavo kune vamwe kunongozawo pabarika pane pachingonzi auoni kuonda kwakaita kuti kutorwara kudini
amai vangu vachibva vauya vandiudza kuti uri kubuda mashoko ekuti anzi kwai unorwara ndikati vandione here kuti ndorwara nyaya ndiri kutaura hamusi kuinzwa kuti nyaya yangu iri kufamba sei handiti havana kuti understand pakatotanga kutofamba kuti mwana wacho uya akaonda kozi ndakatotiza ndakatonandisira kana negrosari futi kuti nandichifamba 1 to 1 to nebhegi rangu rehembe kozi ndatoona kuti ana hapagariki kumusha unobva masvingo kupi kokunonzi kwamutendi kwani kwamutendi kubhikita allright saka ndobva ndavaudza kuti hainini ndakasangana nedambudziko rangu rakadai havana kundi andestenda munhu wese akatanga kuti auya ari murwere anotorwara awauya akaona then nokufamba kwemazuva manje vakatanga kuona ndaakuchipika kozi ndosima ndokuchiona ndaakupika kwazitanga kutoseka zvangu ndichitoti kozi ndakatonzi namama navamwe mama keyo baba vako anokuisa kumunda waoni kuti uri murwere chaichai ndikati amai vari kunditi ndiri murwere vari kuziva here zvandiri kuvataurira kuti nhamo yandakasangana naye inoti kudii handiti wakatotanga kundiomera upenyu hwekuti chero mari yemwana yeschool fees ndaitoishaya kumusha ikoko apa aingova mashoko like ndakarwadziwa ndakatanga kuchema kuti hama dzangu dzinondifuratira inini ndiri kutambudzika ko zvii zviri kuitika moza ndakarwadziwa sisimeri kuti life sometimes unombosangana nezvakaoma zvakawanda but nekufamba kwangu tichichinja kudero vakatanga kuona kuti mwana uyu baba vangu akazochiona manje kuti zvandandichiita mwana uyu hazvina kunaka abva vatanga kungouya kwandiri mamoyo but ndandisingafari uri mamoyo futi asando dzako mamo abva vatanga kungouya vangotiwo mamoyo asi nini moyo wangu wanga wasingarwadzi kozi ndana kutopedza nguva ndichikwira chikugomo zvangu kunonamata nebhaibheri rangu ndichinamata ndiri gomo kozi ndana kutofasta kuti mwari life yandiri kusangana naye ndotiza futi ndosangana kubasa kwandati ndonoshandawo ndosangana nezvakazvinoera ndichiuya futi kumusha ndizvozvo futi saka ndiani unondida muno mulife munomu nhai mwari ndozi dai vanga vari vamwe vanhu vaiunderstanda kana kuti vakabvaita kuteti kana kuti vanobhilivha nezvazvo like ivo havabhilivhi because izvozvo vakatangawo kuzvinzwa neni hapana munhu unoziva zvakadero mufamily vanongoti havazivi havana chavanoziva nezvazvo handiti saka inini zvaikanga itoriwo experience iyoyo yandakasangana naye izvozvo kuti ndakarwadziwa simeli kuti life unombosangana nezvakawanda saka ndakagara kumusha kuya tichibva hangu ndazowana rimwe basa ndokuzouya but basi basa racho randakazowana manje ndauya ndiro semu revanhu vava kozi vakanditsvaka futi vachibva vandiwana vakati taakutengesa imba iya vakanditsvaka wakadzokera kuvarungu vako ivavo zvikanzouya taakutengesa imba iya iwewo wotochikutsvakira kwekugara tochikurendera kwekugara kwaunenge uchigara uchiva chitishandira kusvikira imba yatengwa kozi inini ndandiri ndaizoti nose iwo iko kumba kuchiti kune mashura akadero hakuri kuya kune mashura akushuka ndandiri mudiki pakozi mukazhinji unotowera matambudziko nenyaya yekuti hama dzimwe dzinenge dzisingai kunzwisisi kuti uri kusangana nei zviri kufamba sei kana kuti uri kuita sei saka ndakatoona kuti regai beta ndidzokere ndongonozvione ikoko mwari wangu uchandirwira kana achindirwira kozi handina wei yokuti ndisapoti mwana wangu nayo wangodai akanditarisa akaona kuti wakabva joni aiwa ngatiregere zvakadero kana kuti otoona mashoko ari kuwanda utoona kuti regai ndidzokere ndinozvishandira ndichizvichengetera mwana wangu ndinyerere kozi izvi handichanzizvidzidzisi ndakakwira ndikauya kuti ndikadzokera ikoko ndichibva ndatanga kutsvakirwa kwokugara ndichibva ndatanga kushanda basa rangu zvichingoita bho masikatiwo zvakangoti manheru then rimwe zuva manje urungu yabva kudii kozi imba yanga yakatonyorwa kushuwa kuti iri kutengeswa yaitotengeswa saka ndakadero ndiri mupambuya manje murume uya ndobva ndati chakatanga kufamba masikati yayo chafamba masikati iyayo ndobva ndachinzwa ndobva murungu uya auya manje murume ndiye akasira kuya murume uya asvika ndobva anditi
atondimhoresa zvakanaka achichipa achiita bhegi rake ndikati chinhu chiya changa chiri kufamba chikanzi chiri kupi chichifamba kupi chichichichi chakata moza kuita chakaita mutsindo wokunge chichatsemura denga remba rese iro chakatsamwa pakachituka-tuka chakatsamwa zviya zvokutsamwa zviya zvokuti chaida kutsemura imba yose. Ini ndichibva ndamhanya kunotora bhaibheri rangu chibva ndatanga kunamata. Handizi munamatiro wandakaita ipapa akange mashiripiti kana kuti chii, handizi munamatiro wandakaita. Ndobva chatiza kutiza kuzwa kuti chichienda kumanya kutiza. Ndobva chatinyangara mutsindo wakatiza uchienda kuya kurumu yaya yandakapuwa yayi ichibva chatizii chakadero. Saka inini zvakanga zvakundinakira ndenyaya yekuti ndakanga ndakuchiuya manje kuzoshanda ndichienda kwandinonorara ndichishanda ndichienda kwandinorara. Saka ndabva ndatanga kurara andii imbayo yazodi yatengeswa. Ndobva tazoenda kune imwe manje ikoko ndokwanga kwanaka manje kwakusisina zvese zvandakasangana nazvezvo. Saka wakasangana nezvakaoma. Kwemuroi wakamuonepi? Sisineni ngoda. Alright Lorraine. Yemuroi. Wakaona uyu. Vari kwei varoya? Moza inini ndandisingabhelieve iwo kuti kune varoi sezvandakaita pachikwambo ndandisingabhelieve kuti kune muroi kune chikwambo. Saka inini nyaya yekuti ndaiva neshamwari yangu because inini pandaishanda kukambani ndakambotaura ndaichiti ndakazoisiya basa rero pandaishanda muofisi. Saka taigara pane dzimba dzebasa kwataishanda kukambani iyo inonzi Dassault so inogadzira beans inonzi Dassault mamayonnaise nichi kana mumashopu munomawana mamayonnaise mabeans inonzi Dassault. Saka ane dzimba dzaanovaka pabasa ipapo. Saka avaka dzimba idzodzo isi taigara ipapo pabasa. Ndobva pazoita zvekuti mbavha dzaipinda dzichijamba dzichirobha vanhu ipapo dzichidii. Vatati zvino nechinde kupi kulocation. Saka ndaita kulocation ndaiva neshamwari yangu imwe yanzi Tino ndobva yandidi. Shamwari yangu yanzi Tino ndobva yandintrodusa kune vamwe mbuya. Ava mbuya vakapinda muSouth Africa ndonga kudhara kozi vanotori neimba yemuno Maharadipi yani mumaza. Maharadipi house aya. Saka vane imba yaMaharadipi house aya. Vangu vari kuya vakanaka vaitorima muriwo vanotori neID vanotohora mariwo dzeuchemberedzi dziri unohorwa muno ndevekuZimbabwe vanotorima pamba pavo zvinenge. Saka taenda chinotenga manhanga chibage zvese zvekumusha zvataida taizviwana pambuya vaya vandakaintrodusa neshamwari yangu Tineya. Saka one day yakaita ndeyekuti murume wangu andakasiyana nayo akanga ane achinodoro achiputa foja zvekuti ainetsa zvekuti kana adhakwa adidi. One day akauya akadhakwa ameno panje dzavo dzavaiputa dzemunomu dzakanyanya ameno dzinozakaniswa neika kuti dzakamira sei. Abva uya atanga kunetsana neni ndobva ndati ini zvokutaura handidi because mastendi anga atorara. Bva ndati regai ndinde ndinorara kupi kwamaguku. Ndatomhanya ndakatosiya akadero ndikatosiya mukoni ndikati regai ndinorara kwamaguku. Magogo ndatosvika ndikatipira nyaya yangu magogo zvafamba sose zvikanzi paribo unorara zvako murumu kozi Maharadipi magogo aigara ega kozi haana kugara aita mwana life yake. Ndobva andipa rumu iya yekurara magogo. Andipa rumu iya yekurara manje. Ndakarara kudero akasiya dhora akashana handiti. Ndakarara ipa handizivi kuti ndaita kunge ndakasvinura kana kuti ndakarara. Handainzwisisa kuti zvandiri kuona izvi zvaita kunge live but ndakarara ndiri kuhope handiti. Inini ndakarara kudero ndiri kuona munhu ari kuuya ari kugomera kwandiri. Bhodhi ndeyamagogo fesi inotyisa. Zvikandishamisa kuti apa kuhope apa ndiita kunge ndiri kuona zviri kuitika. Saka aiuya kwandiri achiti kugomera kuya kunge ari kutsva. Handizi kuti waitsva kana kuti waita zvazvonge munhu uri kutsva achiuya kwandiri achiti asi ndaiti ndikatasa face Queens ndeipi? Ataura ako ndikumhorosa hangu shamwari yangu benzi rangu rinonzi Queens iri. Handei face yaityisa. Muviri wauri wamagogo yamuviri ndaiona. Saka face yanga yakaita sei? Face yaitisa moza kuti handainzwisisa kuti chinhu munhu kana kuti zvezvimwe zvokuti inototi
scary inototyisa yekuti hautonzwisisi kuti munhu watiri kuona kana kuti chii kana kuti chipuka chinoita kunge munhu both munhu chipuka asi chisinganzwisisi chinotyisa kuti haukwanisi kutsanangura kuti chipuka munhu kana kuti chii handiti ndakarara paya ndiri kuona munhu ari kungoshinyira achiuya kwandiri achigomera vachiita sokuti vakafunda maoko kudai vachigomera chiti vachiuya kwandiri saka vakusvika padhuze neni ndakapepuka ndibva ndatanga kuridza mhere ndichibva ndavhara musoro kudero ndaridza mhere kozi akatodana achiti magogo ndichishedza kuti magogo kudero chakandishamisa ndichekuti ndakavhurira musoro kudai kuti ndione kuti chinhu chiya chichiri kuya kwandiri here munhu uya uri kuya kwandiri here vakatanga kudzokera nini ndeshure kusvika vavhara dho saka vanga vari magogo ava ka zvakasamisa kuti havana kutendeuka instead yekuti atendeuke atizidze adzokere vakadzokera nini ndeshure step vachiita dododo vachidzokera mumashure nini ndeshure ipapo life handizii ndinotombodawo vanhu vamwari vandiudze kuti zvaitika kana kuti ameno kozi ilife yandosangana nayo through izvozvi zvinhu pya zvekuti ndakashaya kuti akudzokera nini ndeshure chakandiudza kuti zvese zvandairota kana kuti ndiona zvaitika ndezvekuti adzokera nedheshure achibva avhara dho ini ndichibva ndaona kuti saka munhu ndimagogo kozi avharirei dho kozi apinda dho rakashama akudzokera akunovhara dho kozi kuvhara kwavakazviita ukuku vachidzokera nini ndeshure fesi yaingotyisa kusvikira vabuda vachibva vavhara dho ndobva vambonoita maminutes kupi vari kunze vachibva vazovhura mukozvika waonei ndo mubvunzo wakangotibvunza kuti waonei chibva ndati ndikati ndakakura ndichinzwa kuti ukaudza murovi kuona uyu ririmi kuti usataura zveamino kukura kwataingoita kuti murovi ukamuona anokufonyera rurimi kubva waita mpeveva ufa wakataura saka ndovanati magogo ndarota ndichidzingirirwa naumwe vakomana vaviri chikanzi avinenge une mamhepo eunoda unonamatirwa uchetezesisi ndichatomboina newe usikiwo vadzokera murumu make kunorara usikiwo hana kurara ndakati tu ndakabhureka mataizi angu ose andandinawo namagogo kuti handichafi futi ndakaenda kwamagogo kozi handimunzwisisi magogo kuti chii chakanga oda kundiitira wandipa rumu yekurara akundimukira futi ndo first time yangu yekuona muro iyoyo kuti ndo zvazvinoita ndolai but handizivi kuti kana pane vanoziva kuti mamhepo zvandosangana nazvo kana kuti isimba ramwari kana kuti ameno handizivi kozi inini hangu ndakakura ndisingazvandonyatsokuziva but ndongofunga kuti pamwe mwari uneniwo but life yakadero yakaoma kozi kwega kwandinda chadarika chinotogona kusangana nacho saka life yacho yakatooma aiwa vamwe vari kutonyora panapa tanzwa unoshandiswa namwari unotaridzwa namwari so asi zvakangooma hazvo kuita forina unosangana nezvinhu zvose izvi wodongoshingirira bcause unoda mari saka at least magogo vanga vatokupa imba kuti vapedze newe vaida kutokudla usiku iwowo kozi inini zvakatondishamisa kuti vandimukira chirudzi kozi handinambogara ndasangana nelife yakadai muupenyu hwangu hwese hwekuti chinotonedza ndechekuti ilife yandotorarama inini like yekuti everything chakaipa cheka ndototi ndichione chero chingava chii chakaita sei ndochongosangana nacho saka life yandiri kurarama inini inotirwadzei kozi dzimwe vanogona kumbochema kuti mwari kundakaita seiko kwakuti zvoda kuti ndinamatirwe aiwa but zvinochanakakola famba uchiexposa varoyi uri kuexposa zvinhu zvakaipa nekuti une chipo chiri pauri saka panenge uchitofamba nenge uchitoexposawo zvakaipa saka vari kutoti hanzi izvo pane vamwe vari kutoti kwai nesuwo vakaona varoyi rikatimbohwawo vamwe kuti zvikwambo kuti zvavaisanganaona zvakamira sei waiti akokola ufunge prepatricia nekusheya nyaya yako timbonzwa kuti chikwambo itetiwawo nemadhara kuti chikwambo icho chinombove chiko chiriko here chinoexista here kana kuti isusu tisinoovhari exajarita zvinhu handitika saka takuona kuti zvinhu izvi zvitoriko nokuti vamwe vedu vakasangana nazvo chaizvo zvichiwaina mumasilinyu handiona zvichiita zvakasiyana siyana saka
tongoti Mwari vave newe. Kola waita, thank you very much. Rega timbovhurira vamwe. Andiselina ko pina ikanhamba, pina inhamba naye Andiselina. Timbovhurira vamwe, timbonzwawo vakasangana nemanhingikiro akafanana neyako. Guys, make sure kuti kana movata nhasika munonamata, handimanzwa. Kana morara nhasi, make sure you pray. Handiti, because zvimwe zvatinenge kana uri mumba munenge mune zvinhu zvakarema zvakadai so, patinenge tichitaura papa unenge uchitozvifumura, zvinogona kutombodi zvine zvida kutombogona kutomborwisana newe kuti wanga uchifumura kuti wanga uchiteerana uchida kudii. Saka namorara nhasi, do not forget to pray. Musatambe nemweya yetsvina, inenge ichida kutokugudzana nemweya waMwari chaiko chaiko. Handimuona mweya wetsvina unenge uchida kutokugudzana nemweya waMwari zvokuti unogona vakuseni unogona kutofuma makutoti dzosa panapa zvakaitika nezuro handizivi kuti chizvakaitika. Handimuona zviri chi zvinhu zvaunenge uchiona chi kwakavata kana kuti ayo Stacy mtepa muningina wangu. That name that name is from the spiritual, from the underground and whatnot. That's not my name. My name is Smelly. Zvana Medusa izvo dzaunopiwa nemweya yetsvina. Zita raunotumidzwa nevanhu vane mweya yetsvina, ma-evil forces of darkness. I cannot accept that. Because zvinenge zvine ma-evil intentions mukati. Unonamatidzwa nekubhabhatidzwa madhimoni aunenge usingazivi nekuda kwemazita aya. Saka rangu zita ini ndinonzi Smelly kana kuti Sisi Melin rakatoperera. Medusa handisi nyoka ini inonzi Medusa iya yemusoro 7. Ndiri munhu chaiye. Saka zita iroro go back to sender. Back to sender in the name of Jesus. Back to sender. Tofia kwa anditoona. So my sister, thank you very much. Rega timbonzwa mu comment section kuti vari kutiwo kudii nenyaya dzavakasangana nazvo. Titangire ipapo. It's okay, Stacy. Kola hello. Kola hello. Kola va freeze also chikuitika chini. Right. Oh, back to sender. And iye usakugwamchira gamchira mazita. Ausingazita kabva nekupi munhu muna nokupa zita. Auzivi kuti ndiani munhu, especially from a ghost account, the person behind the ghost, and vanenge vane ma-evil intentions pamwe mazita avo iwo ezvavanooperator vachita vari kumakuva, and they want to come and give those names to you or give you those spirit kuti zviaffect life yako, of which it will not happen. Not me. It will not happen. Back to send. It will not happen. Back to munhu yeye akatanganisa ro. Back to that person. Not me. Iwa hauna kumhosva Stacy wauchitongoti nickname Sisimeli ma nickname ndipei rakanakawo nickname. Ndipei kare kuti Angel. Ndori gamuchira. Ndipeiwo kare rakanaka. Haikuna kutipa zita imi gani. Right guys, kana varipo makambosangana nezvikwambo izvi. Handiti zvinonzi zvikwambo zvachiona izvi. Kana varipo vari kunzi vakambosangana nevaro yavo. Ayo vasikana, ngatipombonokei, ngatisunungukei. Handitika ngatisungunukei. Please. Ngatitaurei, fonai, tinyatsonzwisisa kuti makazviona kupi, zvakafamba sei, zviri chii, handiti maona. So, yes mimbai mwanangu, tinyatsonzwa kuti zvafamba sei, but zvimwe nezvimwe ipai mamoyo sando dzake vediwe. Ipai mamoyo is a very good narrator. Mamoyo. Handitika, is a very good narrator. Cheri ndokubloka. Cheri, I'll block you. Ndozo kubloka nyaya pera. Ushotwe. Right. Guys, varipo here vanhu vane nyaya dzavo vatifonerewo tinyatsonzwa kuti zviri kufamba sei. Aiwa ndaramba. Aiwa zvokunzi Medusa zvokubodo. No, we are not even friends. Handitombotambi nevanhu vakafa. Munoza vabva vatofona. Regai ndachida kutotaura rangu something but vabva vafona. Regai tichinzwa kune vamwe ava. Yes, caller. Hello, Sisimeli, murisei? Ndiri right, murisei call? Ndiri bhozvangu. Ini ndinoda mbotauro pezvikwambo. Handiziti zvikwambo here kana kuti chii zvandakamboona. Ndangotaura 2 incidents zvangu zvandakamboona. Saka pane rimwe zuva tiri kumusha. Saka njodzi yangu yaitorwara. Ndakagara muberere rekitchen. Saka pandatarisa imbwa dzaimhanya mumunda zveshe handiti. Elizabeth. Tichimhanya kudaro paita kunge pane tushiri tisina mambava twaita zvekuita zvinge tiri kujamba. Ndaita kunge ndiri kungoona hangu
like tiri kujamba tichienda rimwe side tichiita asi imbwa dzacho tumhanyisa tichijamba munozozveshimwe taimbwa tichingopengereka dzechingomhanya saka inibva ndakanyatsotarisisa ndikanyatsosheti zvinhu wai zviri kumbonyatsoitika maybe ndaingofunga kuti maziso angu zvimwe zvinhu unokwanisa kungoignore then rimwe zuva zvezvekuenda kumisha kumajiti zvezviya tikaenda kujiti nemunin'ina wangu taakudzoka taita noisi kwakato almost like ma 2 o'clock dzeusiku tabva tasangana nechipoko saka tikangoita zvezvekungoti zii tese kuita kunyarara saka chipoko changa chiri munhu here chachitiri munhu sort of like moto anti mune muchingodza kuti zvipoko zvinoita moto zvoenda mudenga like goritoto zvoita exactly zvinoita kunge mafireworks but kumusha obviously hakuna kwamunowana mafireworks ende zvitaitai obviously kumusha munotozviziva but ichi chachitongori ichocho chachitori like chichibhora chemoto chaicho chipoko saka ndopatakabva tangoita sei tangoti zii kunyarara tikabva tafamba tikangonyarara svika tasvika pamba takazotanga kutaura tatova mumba chaimo kuti zvataona nhasi but wega situation inotongokuudza kuti wega takangonyarara tese tikangofamba hatina kana kumhanya kana ita sei takangofamba svika tasvika kumba tikadungamidzana mira ndibvunze mubvunzo kune comment section guys difference anditika yechigoritoto nechipoko iri papi chipoko definitely inoziva kuti munhu akafa andika goritoto muri kuti zvine difference goritoto chii chinonzi goritoto chii chipoko munhu akafa andika amuka anditi kana vanhu vakafa vachimuka ndo chinonzi chipoko handitika kunge pegi chiya chigweru ichi chekumira mva yamambo ichi ko goritoto chii goritoto right enderera mberi akokola ndichiwana mhinduro mucomment section izvozvo zvinhu zvandakaona neitotandakaona tuchijamba animaza tunyana tisatotombwa nemambava tuchimhanya tuchijamba fensi kudai so imbwa dzichitira dzichijambawo tichimhanyisana but munoziva kuti zvekuti nyange ukataurira munhu kuti neiwe uri kumboonawo zvinhu zvandiri kuona vanhu vanogona kutora kunge munhu ari kupenga so sometimes ka unotombonyarara zvimwe zvinhu zvaunoona because unenge uchingoona kunge vanhu havazonyetswa kubhilivha kuti zveshuwa uri kuita sei uri kuona zvinhu zvakadai murikuona zvavangofanana dzimwe nguva unotogona kungoona kunge munhu apfuura pakudai so siberi pane zvimwe zvinhu zvinoitika so muupenyu tokuti kuti udze munhu manje anozoona kunge munhu wakutopenga kuti unogona kungoona kunge munhu apfuura asi munhu yapfuura aenda kupi kana unenge utori wega pamba zvesve zvekuti asi unotoona kuti munhu apfuura haana kana kwekupinda nako unyatsoziva kuti pane chirawo kana panoita sei uri kutonyazoshanda ipapo but unyatsoona munhu apfuura ukamutarisa unomushaya saka zvakawanda zvinogona kungoitika vedue vanhu ngavasajaja zvavo thank you very much kola at least wakangotora chidarika hamuna kuitwa anything zviri nani pamungade makabatwa kana kurovwa chako noti kune mamwe anotunzi ari vhayo anorova akafanza vanenge vakafa zvine shungu vaya vatinongozvawo kuti nzivanoripiti aisaka tofunga maybe takaita noise ani munoziva zvinoita kumusha zvezvekuti hatitye kufamba usiku kumusha nyange kune makuva akaita sei taingodamburira nyange nekumakuva nyange nechi because me muchibva like kujiti manheru zviya unobva masvingo seingofamba uri wemasvingo aiwa handibva wemasvingo zvangu unobva kupi kunoitwa jiti kunana bhindura alright okay saka zvezvekuti usiku taingobuda toenda kujiti kwedu takudzoka togonadzoka na2 am tichifamba tichitoita nyaya tichitofamba tinenge takawanda vamwe vanosarirawo munzira vanoita sei taigara kumapeto kweraini uko kwekuti titato kumapeto saka taizofambawo tiri tune minga kusakunodimburira nemiminda tichienda chikumba kwedu ndopatakati tichiyambuka chigoronga tikaona zibhura remoto mvura tobatana kudai so mvura ti zvekuenda mudenga zveshiya zvekuti takatongotarisana zvekuti pane kasilence kanongoitika mese muri tu hapana nombotaura nemumwe kuti wazviona here waita sei takangoti zii tikatanga kungofamba tikafamba kusvika tasvika kumba tangosvika kupinda mumba ndobva
vatatotaura kuti wazviona here sheshe muningi wangu ndopakabva ti iwe chipoko chichi asi unotonzwa mubvudzi kumerera zvese ongototi zii kutanga kufamba chaiko. Right, thank you very much. Kola rega tinzwa vamwe nenyaya dzavo vari kuti vakaonawo kwanzi kudzimba dzechichi vakaona zvinoshamisa. Rega tinzwa kuti pari kufamba sei. Thank you akone kusheyawo zvinyaya dzezvipoko idzi. Ai pakaipa nyaya dzezvipoko kwaina kola chaifamba na 2 am usiku chitaura nyaya tifamba ini guys ndati ndikaenda kumusha kuholiday kana usiku ndogachero kubuda pashe anonozati kumusha unowetera kuseri kwemba kumusha kutoilet inenge iri kure windi kutoilet unowetera paseri pemba ndanga ndisingatobudi ndoga guys ndandisingatoiti izvozvo chero kuenda kutoilet dzedzo dzinenge dziri kure idzo kuti ndandisingabati ava vanotoshamisa kuti uyu munhu akufanira kufonera nyaya idzi ndiri kuti akufonerawo zvake right kaiti dairi tinzwe kola hello ndiri right uri sei kola kumba kwenyu right zvaitika kumba kwedu pakutanga taitika takarara manheru dzikangosvika kuma 10-11 ikoko pemba tainzwa kuti manheru zvekuti ana yairova kumira sisimeri wainyarira kuti zii wotangwa kufamba chinhu kufamba tichindomira paevery room imba yanga ine 6 rooms tichindomira paevery room choita kana 15 minutes then ichobva ipapo zvakare choenda pane imwe room saka taigara tichiudza vana mama vachingoti pamwe marata because anga ari mazenge anenge akutonhorerwa manheru zviya tikati akana then one day mama nababa vangu varipo then wakazvinzwa saka the other day zvakare saka baba waizviramba waisazvibhilivha the other day wakati wakagara manheru kuchipisa hati munozwa zvinoitika kumusha zvezvi uchipisa sakaitira sadza wakagara padhore rekitchen kumusha waina mapleti amutu havana kuziva kuti ndiani avasimudzira mapleti sesimeli akamarasira kure saka vakangodedzera vakati vachidedza mama vakati pane munhu atora mapleti avo vachicheukira mumba kudai so vachitarisa kunze vakangoona mapleti achivheyirwa uko asisina chikafu saka kubva ipapo manje baba vakatanga kubhilivha kuti pamba pana pane zvinhu zvinoitika manheru then umwe musi futi again ari manheru takatogara mukicheni vanhu vachitandara saka ndine imwe hanzvadzi yangu yakareba is very tall like giant saka takatogara mukicheni tatowa kumaleti chiti vanhu taakuda unovata but tiri kungoverengera kuenda unorara then pahwindo sisimeri pakangoti munhu vhi baba watanga kumudaidza nezita wakati John ndozvandisingadi izvozvo kuti unosvika pamba pangu manherano usina kutiudza unotityisa vaimuziva vaifunga kuti ihanzvadzi yangu yauya munhu akapfuka nepahwindo akanga ari murefu ari mugiant like zvokuti aona the wave yekupfuura kwakaita yakaita kunge hanzvadzi yangu saka baba wakadaidzira like kungodaidzira zita remwana wavo iyeye kuti nhai John ndozvandisingadi izvozvozvo kuti uya uchichichichidzira manherano kana uchiuya unotaura kuti uri kuuya saka tvatonyarira tikati tichaona mukoma vachipinda vari kuita majokes sisimera akauya akachipinda mumba kuda panze kutevera kudai kutarisa kudaidza hapana kana munhu akauya then the following morning ndopatakaona kuti vanze pese pakazara matsimba ebere pachiwanze saka pakangotanga pamba pedu paitika mamovements akawandisa dzimwe nguva uchinzwa something chiri kujamba kubva pavheranda chiitika pasi because rari nesaidi rakakwirira zvakanyanyisa richijamba some people would say kupamba penyu maita partman eri kudaro wai hold on kola rambai muri pafoni iyoyo uyo apedze then muzotaurawo saka rambai muri ipapo enderera mberi akokola okay saka vamwe maneighbors voti kupamba penyu wai maita
mapati manheru kudaro ende yanga iri pati yei tibvunza kuti pati what yes pamba penyu every night kana kuti twice a week panenge paine moto unenge uchiratidza kuti pari kuita kunga like pane mabiko or something like that saka inini ndozvibhilivha zvokuti zvinhu zvinoitika kwainzi pamba penyu ndo panoitika zvinhu izvi vanhu vari kumaneighbors vanenge vachiona paine moto sisimeni vabereki vako vapenyu vapenyu zvekutoti masahwira aya anenge achibvunza kuti ko wai musina kutinvhaitawo kumba kwenyu kwakuine mabiko ko mbuya nasekuru vapenyu baba vangu inini vanobva kunyika isiri yezimbabwe Marau Mozambique. Okay. Saka asi vamai vangu vanga vatori vapenyu vabereki vese panguva iyi. Because ndakambowawo handisi kuti ndizvo here asi zvinhu zvandakangowawo kare kuti kazhinji kana pachiitika zvinhu zvakadaro pamusha pane pachinzi anenge ari mabiko evaroyi vanenge vachiita mabiko avo payadhi ipapo ndosaka ndabvunza kuti mbuya vapenyu kana kudii but kana uchiti maybe vanobva kumozambiki pamwe vanhu vekumozambiki vaitaya kuzoita mabiko pamapenyu ipapapo anazouya samwani sisimeli because zvazvakutonetsa kuti wakana eriwo kuda panze kana pasina kana munhu patingopfuura munhu wotofunga kuti papfuura munhu zvaitika kuma 10-11 motomirira kuti pamwe ndiningauya mobuda hapana kana munhu maneighbors achiti pamba penyu pari kuitwa mabiko then wakazotsvaga kuti akauya akaita akati pariitwa meeting yevaroyi every night kosei vaichuzira kuti apa papenyu sisimeli zvazvakaoma zvekungoti handiti munoziva kuti kana iri family hombe isusu tiri family hombe noti kuti kunana bamini vana mai vangu nababa vangu vane vana vakawandisa saka kanangura kwati aiti pane vanhu vaviri wane mutupo wakafanana saka vari kuita mashirikiti avo ava vari kubatana nemutupo iyoyo saka vari kuda kujoinisa vanhu ava vari shuu saka varoyi vaida kujoinisa vana vekumba kwenyu varoora vacho ndo vaida kujoina kana kuti varoora vaitoitawo vaitopinda musystem kudhara varoora ivavo vakazotongosimuka vari tu vakaenda hapana kana akaoneka saka it makes sense zvinoti varoora vari tu ndo vairoya saka vaizodedza vamwe vavo kuti vazoita misangano kumba kwenyu exactly because munhu iye zvivevanga uchirega kungoti dyo kungotudza sezvazviri kuti dyo kuti kana kumba kwediwa kwakarogwa varoyi vaviri saka vanhu varoyi vaiuya kuzoita meeting pamba penyu kusi takatobatanidza chekudhara kuti pane something chaitoitika kuti I believe kuti kana vanhu vachiita zvekubata-bata kana kuita seika pane mashirikita anoitika mukati memusha kana kuti mukati mekurarama zvokuti kana iwe usingazvinzwisisika you'll be confused kana kutosika vanhu vachitaura kuti hako idzingano kaidi but inini ndozviziva saka ndoshanachito zvangu kuti I know that saka apa vasikana ava kwekuinda varoora varoyi ava vakazongoinda voga zvokungoinda kana kuti kuuya vakaita munhu anoshandira pamusha apa ndo zvakazita kuti kuvadzinga kuti akubatwa kuuya pakaita munhu iye achishandira akangotaura kuti panapo pane vanhu vairi wane connection yevanhu vari kuuya vachiita meeting vari kudana vanhu vari kuita meeting vachimesa moto manheru kuonekwa nemaneighbors but handisi kudoma munhu kana kubata munhu vega vacharongedza kuenda vari kuzooneka ndobva vatozongoendawo vakangosimuka wega vakaenda nanhasi hapana kana vakazoa vachisiya vacheche vakasiyavo vana ndadei zvakatonana dei vakaenda navo vakadei vakanodla vana zvidori nani kana vakasiya yo thank you very much caller thank you very much caller guys you must be very careful vanhu vanopinda mumusha menyuwo varoora venyu vachiuya handi mumusha umu please do something to ongorora varoora because muri kuona munogona kuvigirwa munhu anenge akatakura zvake achibvawo kwake akatemegwa unyoro dzeuro idzi pamusha panenge poitiwa mabiko panenge poitiwa bira manheru zvamusingazivi imi anomaona kuti zviri kufamba sema zvinzwira kwela achitaura kuti varoora vedu vanga vari varoyi vavotukoka vanhu kuzoita mabiko pamusha papoitigwa moto pachididididi nenyaya dzevaroora idzi ane muri kunzwisisa saka be careful pana kola anga chifona apa regai timufonere beki nyaya dzevaroyi dzakaoma idzi guys
nyaya dzevaroi dzakoma asiwo varoi ini hangu zvandinobhilivha ndezvekuti iwo maghosta vanhu vakafa zvatokutaura zvidhoma izvi zviripo totozvionawo here pafacebook tisingazivi kuti zvatiri kuudzwa panapa ndezvavanozoitawo here usiku hatizivi zvinhu zvacho. Thank you George. Nasi kwela dei akavati akimushe varora vachamudzokera. Let's hope havasi madiaries varora. Kwela vachadairi phone asi baba vapinda or something. Ndifunga baba wapinda. Right. Ndifunga baba wapinda or something. Ndoti ndo wangu achifona hapa. Right. Guys, pane here vamwe varoda kutiudzawo experience dzavo tinzwewo iye idzi dzingave dzezvikwambo zvataudzwa panapa zvekutanga izvi zvekutamba zvekudzingirira vanhu mumba umu. Handitika kana kuti akaona ivo varoi vanzi vakaonekwa ava mbuya ava magogo vaya muroi handimuona timbodzawo kana vanotoroya vanoda kutaurawo kuti ndinotoroya ndiripo hangu pano ndongomuka ndakarukana ndamuka usiku ndichinda kunoroya ndibatsireiwo please uye mutiudza tisi kuzokujajai. Kola hello. Kola hello. Hello. Maswera sei hanzvadzi? Hello. Hello maswera sei? Maswera sei? Taswera mambofona saka ndanga ndiri tena koli yenyu. Muri pachirongwa hanzvadzi. Muri muroye? Makona muroye kana makona chikwambo? Makachiona chikwambo? Ndakaona chipoko inini. Chipoko? Asi mamakati mamusina kudhakwa? Ayo. Inyaya dzekuti ndaingonzwa vanhu vachichavarakana kuzati maitira zvakaita ndaenda kumusha after some time handi. Saka panaitira kuita ndichikuita catch up nevanhu mumusha ndichifamba noza ukangobvawo kumusha for a long time unofanira kumbofamba uchibata maoko kune vamwe vanhu vemudzimba vane marelatives uchibata vanhu maoko. Saka ndii ndaona kunzi kana munhu anofanira kundofamba uchingobata chivanhu maoko panofamba achibata vanhu maoko. Saka tatoti handagara hangu netimu kumusha hanhu pangotanga kungotava kuti ninge azodzoka padheni mamuone here kuti hai ndasa ndazviona ko chakadaiso mambozviona here kuti ini tikoti hai ndasanambosangana nazvo. Saka panenge shamwari yangu majaya vanditi shamwari kunokutonetsa nyaya dzekufamba manheru because handingori nechi chimwe chokuti ndingofambira vanhu manheru kana kuti masikati tikangoswera kana munhu akadza kuti handisi kubatira padheni unozoya kumba manheru ndira padheni nokundotandara kumba kwake ngesvika ndawarayirwa kana zvekuti towarayirwa zvekusvika kuma12 handi ndovandatanga kufamba kudzokera pati kumba. Chakazoti one day manje ndiri kutofamba kuenda kumba ndakatombodzwa nyaya yekuti hapane nhingi chimusikana ayo anoita sei anopota achidzoka pamba. Pandinyaya dzekuti ndasingambozvibhilivhi ende vane baba pedu vanongoti asarambofambawo manheru asati ambosangana nazvo but inyaya dzinongotenderera mumusha saka asati ambozvionawo haisambozvibhilivhawo ende inini asingatombozvibhilivhiwo ndikanga tongori asisi ngofamba dzemanhesi ekuti munozotandara sevakomana vangotandara saka pakuenda kumba ukaziya kwake aziya kwake unokwanisa kufamba nemunhu afe but achazisa wakachina kumba kwake uzotsaukocheka chikumba kwako saka ndozvakaitirawo pandiri mimi ndotofamba ndasvika paarea yacho vanongoti inini ndichitofamba ndisvika vanasvika paarea yacho avaita ndo rodhi yaanoshandisa kana chipa chipozi rodhi yacho like ndo inowanzotakurwa vanhu the main road inofamba like vanhu vachienda kumakuva vachienda kumashops vachiita the main road saka vanhu vachikuti hatinosangana naye murodhi imomo sai ndakazongoti handitongofambawo hangu nditori sober sense zvese nditori bone isina kana kuti kudhakwa kana kuti sei kana kunzi ndandine mushonga wekunzi ndine mbanje here handine chimhongo ndandistorini ndoendawo kuchechi kwandinotoendawo. Saka pakatofamba murodhi ndakatosaka ndatoona munhu achitouya ndakuti kutori nemwedzi
that ndikatoti ndotosangana nemunhu panapa ndamuziya munhu ndoti ko munhu ini ndakangoti chemwoyo bvudzi rangu zvechokwadi rakatomira matanga kutonzwa kupera simba mumajoins kutotanga kumerera vanoti but munhu ndinotoita sei ndotomuziya kauyo wandapesana naye apa ndakanyatsomuona iye zvekutonyatsomuona kutonyatsosangana naye but mozati kana chispirit chocho kana chikupesanira pane zvimwe chifeeling kuti chifeeling ichikai unochatofila kuti something is wrong panapa ndakanyatsopesana naye ndikanyatsomutarisa ndikanyatsomira ndikatarisa kumashure munhu achitofa pachenda ndakakufamba like a distance achibva ndongonzwa ndachiyata pamasei and ndiva ndati ndasvika kumwe ndakutanga kudza vanhu kuti zvamamutaura zvazvo ichokwadi ndasangana nemunhu uya amaitaura kuti ari rudeso zvanze ichokwadi ndaitokudza kuti ndezvechokwadi manatoti saka tanga chiri chipoko murodhika mana yapera nyaya iyoyo uye musi manje vanatoti netimu nevakomana mumusha zvikanzi neboys guys taitayotima kunenza sei kutora ndoo yekuisa mumunda zvezvo vangoite neshort period of it was a month ndakagara kumushako saka tandochera ndoo yekuisa mumunda ndiva timu rivangoti hasha kuti tichere ndoo usati bhadharewo haufanira kuti bhadharewo chichi tingotenga doro then kune mwedzi uko tongotanga kuita se tichingomwa mabhias tichiita se tichichera doro tichiisa se tichiita mumunda but ipapa pamanje zvakaitika tatsata tombotanga kudhako munhu akauya nedoro akadzadza kuma-past 11 past 11 dzekumusha vanhu vanenge kutoti kwasvipa dzadza to kuma-past 11 dzadza to 11 past 11 to 11 tatoti tatakura zvimakula box edu zvazvine maeyes nemabhias but anogara padanga paipai umwe takatomirira munhu angachiya nemapiki umwe angachiya nemafoshoro chitikwani apozati vanhu vakangotanga kungomhanya inazvanandata sei zvanandamboridhawo mufunga kuti pane zviri kuitika vanhu vatanga kungomhanya paipai ini kwanashaya tichi vanhu vari kumhanya chinafati pamwe zvafanira zvatimu randinaro ringomhanya ringodzingisana tichi kwanasara ndakamira paipai apozati ndakanyatsoona zimuto rakangoflasha kumberi kwangu kwananachi marasha anga ari marasha chairoya akanyatsobuda moziva bvunzo remoto raida rinotanga rachekwa kana kuti raita sese rakandwa mudenga chi ndozvarakaita pamberi pangu richibva rangoti nyangarara ndakatoshaya simba rekutiza kana rekuita sei kana rekuita sei ndakaramba ndakangogara ndakatogara padanga mombe dzanga dzirimo padzaenda kune rimwe saidi ndatoramba ndakagara kuti pamapango yaya zvakaitika izvi ndakashaya simba ende kana kuti ndiboti kuda kudainzira kana kuita seika simba racho ndakatongorishaya zvavo zvangobva moto wepamarasha pakadaiso akanyatsoita kuti mwara kunyatsokumwararika munozama zvakandwa zvinhu zvakandwa zvezve ndo zvakanyatsoitika pamberi pangu izvozvo vanhu vapedza ndokwakazoti chapera ndo pandakazotanga kuti bengenuso ndakufamba ndakuenda kumba tatogara kumba vanhu vakutanga kundodza kuti haiyo vanga usiri kuona zviri kuitika chi zvaitika zvazviya ndikati kochiko chamamuchitiza ndakuona kuti zvaitika chimoro zvati aiyo ende vanhu vacho vanenge vachizikanwa nemazita kamanje kumusha kuti indinhinga rudaiso indinhinga rudaiso indinhinga rudaiso saka inina vanhu vangoti but saka ndozvinhu zvematiza musina kumbonudzero kuti chi ndo zviri kuitika but pamini pazhinji pakazhinji pano munozati kana takaungana kudai vanhu vakatanga kuti chikuita basa vanhu vakatanga kuti munganda kutiza chero imi musina chamaona munongotizawo muchitevera musina maona chinhu saka imakaita zvinhu zvekusara makamira ayo munozoti paunotiza paipaika unenge uine simba kana kuti unenge uine zvinhu zvaunenge uchiziva kana munhu achitiza kana pasina chauri kuziva kuunongotiza une mhosva yechaunotanga kutiza ini zvakaitika pambari pamba pedu but kudanga kwanguri iroad futi but iroad yedu vatwe mudimudzi hadzisi main road tumarodi yedu vatwe mudimudzi vatwe mumishari vatoti pane karodi anadaka nekudanga vamwe vachira nomagadhi machita sesese saka ini ndaikozva kuti hatipayadi saka zvinove kuti dzinotiza ende hapasi vekuti chinoita sei ndingavhunduke kuti ndianauya pana ndongoramba ndakangomirawo ndakamboona vanhu vachimhanya speed vachienda kusadi kwangu ndisingaziva kutiza ndakangovajoina ndikati ndikatiomboza ndichitevera ndisingazivi kuti vari kutiza ndikangotizawo ndaona chiyo riguru mwandi vachimhanya ndikangotendeukawo ndikatanga kutomanyawo navo ndochiya kuti ko zviri kufamba sei
Chatotizeka. Malaiti angatori, malaiti epayadika angatori on but usaidire kudanga light racho ranga ristombori on zvaro but vanhu pakangotiza pane vanotongocheka nemalaiti vati vanhu pakangotiza ina anambositorowo serious ende chinhu zvanasi yatombo expect kuti ndozvichaitikawo zvangondibatawo ndingoriwo off guard pazvava zvangoitikawo andi pazvava panakazotanga kubvunza vanhu ndatozowana simba rekuti ndichifambe kuenda kumba vandosvika kumba ndikona vanhu vata sei watorara ufiriboza mfanira wakaimbonduza kuti plus usajaire kuta sei famba manheru musajaire famba manheru kune chinyadzana diwa vana vachiudza nemazita uyo yakafa ari kumuka tasese ari famba murodhi akatoonekwa akapfeka uniform yake muchechi akavigwa akapfeka achionekwa akafamba akapfeka suti hembe dzakafamba akapfeka mazviri zvichiitika manheru saini izvi zvakaitika ini zvakaitika kunge 3 times then pazoita imwe incident yekuti patinaitobva papaita imwe funeral yeumwe munhu atori wononi atotaona wakawandisa wangu atoriko angatori wononi mune saka naototi handakutobvawo kufinazi iyoyoyo vanati arya tifambe tiende kumba naimwe savhero pamba iye savhero anozati iye akangotanga kungondibata so takudarika pane pane makuwa like but isi akangori ka distance bichana not kuti todarika neparoad yemakuwa but kangori ka distance bichana but area yacho pane pane makuwa iye akangotanga kugara kungondibata paipe vatanga kuti se kuomerera machimotara kutotanga kurenza iyo ausikora munhu atomberi pangu here uyu ausikora zviri kuitika here uyu ini vanati iwe zvinhu zvautaura izvi inini handisi kuzviona kai apana vandamira handi but ndakataka kunzwa bvudzi richimira nekumerera nekuda sei nekungoita izvozvo izvi saka ndakazoti ndati ndafamba chinhambwa ini ndakazongoona light rangoflasha but light iroro it was like a torch raratsiyana nelight ndakatanga kuona rekutanga rekuti ndakaona marasha and ndekutanga light randakaona chairi first ndikaona ichipoko itikana panasvika kumwe pandakazotaura nyaya iyoyo kuna mamhoms namudara varedza kuti chipoko chamasangana nacho ndimainingi vanhu vatoziva kuti ndozvavakuita chechisi yange yasiyana ini light randakazongona pambira rakangoflasha light rairarikuita kunge tochi kana kuti zilight remotikari but ranga riri bright yekuti nyatsoona kuti iyi light rechimwe chinhu chatongobaka vachava changodzima but ndakatongodarika nepapapa ndivandangocross zvakaitika ma3 incident akangoitika kwandiri in a period of 1 month ofiti in that period of 1 month vanhu vaitongotaura nyaya yekuti zvinhu izvozvo zvava kusangana nazvo vakuita sei vakuita sei vanazoti kuna vanati ndiri kumani vanati ngatibhotaurawo nasabu semunhu atinongotaura nasekuru nemuzukuru chichichichi vanangoti takatongogara tichaura naye vati koimwe zvinhu zvikumbofamba vanhu vakutaura kuti ananhingi vari kunetsa mumusha munomu chii chiri kumboitika iye achi vanhu vati ayo zvinhu izvozvo sekuru vanhu vari kusangana nazvo ende zvinhu zviri kutoitika mumusha vanhu zvinhu zvinonetsa kuti uende chipamba pevanhu uchivaudza kuti mwana wenyu ari kudai so kana kuti mukadzi wako ari kudai so kana kuti ananhingi ari kudai so zvinhu zvinonei ene uzati mutemo wekumusha vanodaidza kuti hakuna kana zvokuti chipoko kana kuti waona chipoko wamwana vanokwanisa kuudza kuti chipoko chinoonekwa nemunhu ane mushonga mabhilips evanhu akasiyana vanoudza kuti wazoona chipoko sei chipoko chinongoonekwa nemunhu anobata mushonga kana nemunhu ane mbanje kana nechichichichi but inini honestly zvinhu zvandakaita zvandakaisangana nema3 maincident zvinhu zvekuti unyatsoona kuti panapa zvinhu zviri kutoitika iwizvi but inini my weakness ndekuti ndaingonzwa kungotyorwa simba rekuti ndipere nekuti kana pachinji kacho kana kuti vanhu vachingotaura nyaya idzodzo zvinhu zvanenge zvichingoramba zvandaingoramba zvekuti handaingozviramba kuti hainase ndambosangana nadzo ende it's been long time ndaenda kumusha ende in that period of a month ndakagara ikoko ende ndakaisangana nezvinhu izvozvo 3 times ende inini that was the ndinonga kuti yangangori first time yangu yongosangana nezvinhu izvozvezvo saka zvekunzi foko zviriko ende zviriko it's for real wotozodza vamwana mumushemo wacho kudza kuti hako nemiuya nezuro papa pange pakapinda chimudhudhu chaimhanya makachiona here but unongoshaya kuti chidhudhudhu ane mudhudhudhu here papa pake onzwanza hana vanozochitanga kudza kuti papa pake paipe panopinda mudhudhudhu manhere ega ega kana nzi pamwe pake mukadzi wake anopinda kana nzi unotonzwa vamwana vachiudza kuti kune zvariko nedzimwe dzimba dzekuti vanhu vanovakaisa dzimba dzavo vachigara kana muharare but vanenge vasinga kumusha vachisiya mukova vanhu vebasa pamba
Ukasa kuzvanzi pamba pagarike pane vanhu vakawandisa vatiza apo wasi vachiziva kuti pamba panoitika masaramusi munhu anodzoka manheru kana kuti unongonzwa vanhu vachishamba pamusoro pemba ndakataura namadha wapedza kutaura vachidanzi unobva pamba pachifamba manheru aya ndakatomboitoriwo nyaya yekutoti vamai vakauka hapatogarako pane basa izvozvi izvozvi pandakatobva iko painzi pakugara umwe mupostori ndiye ari akakwanisa kuchengetawo pamai pabari atonzi atogara pane vanhu vese vagara apa vanozoramba vachitambwa gofu nyatsonzwa mabhora iwe ndekuti vanhu vanenge vachitokuza kuti wakagara apa anokuza kuti shamari ndinotonzwa mabhora egorofu esuka achitonzi atosingwa tonzwa bhora choti kodiburi richitofamba maize saka ndezvekuti kana usati wasangana nazvo hauzvibhilivi kana kuti paunozvionaka zvamutaura hanzi unowana simba rekutiza kana rekumhanya munonyepa sisimeri mukasangana nazvo imimika musingazviziye musina chinhu chamunoexpectaka hamuna kana hamuwane simba rekutiza munotozona vanhu vakumberi kwenyu pamunovaziva kuti bengenyuka zvinhu zvaizva zvinenge zvatopera ndopanotanga kumhanya otherwise pazvinototanga kuitika musina chamurikuziya kana musina chamunoexpecta soka hamunoramba makamira kana muramba muchitongofamba muchitongokondira zvamuri kuita inenge zvakaitika kwandiri izvozvo zvokuti ndakatoramba ndakatogara vanhu vachitotiza vachitomhanya vanhu vakatoenda ndikasara ndakagara pandakazobvunza vanhu kuti chandakazobvunza vanhu kuti zvine kana ukachitiza zvine problem anokwanisa kuuya kwauri here vanhu vandakazobvunza vana mbuya vangu nanasekuru vangu vandakazobvunzawo kumushango vanoenza kuti kana usina chigumbu nemunhu kana asida kuuya kwauri kana asida sei haana basa neyo chinongokusiya choita zvachikuita chichena kwachirikuita sei kwachiri kuenda ende kazhinji ini pandakachona moti wangoperera pamberi pangu bvabvango wawadisapia but vanowanza kuti hanzi unoenda kumba kwake munhu iyeye ukasiya pamba pake ndopavanodzema ubvaita sekobva wanyangadira zvokuti vanhu vepamba pacho vanoziva kuti amai vanouya kana kuti baba vanenge vachiita sei angari mukadzi iye munhu wacho vandoziva kuti amai vanodzoka manheru ende vana vacho ipapapa ndakamboti hangu wani mukati kuti ndakangomubvunza kuti nyaya dzandikuziva ndezvemachokwadi here ini akandipindura kuti sekuru nyaya idzi ndedzechokwadi amai vanouya but kuti nyaya idzi tidzifambire dzimwe dzichida vanhu vekuita sei zvindofanira kuenda kumusha kwana sekuru saka handina mari yekuti ndidaidza na sekuru uya paitwa chiwanhu mamwe maexpenses andiri kuita yapa munhu wautoti unoona kuti anenge asina mari ari kuita basa rekuforoma zvidhina ndikatombomuti haure kana zviri kukunetsa muzuri ndakamuofa $50 ndikati ndikwanisa kupa $50 ufambire hama dzako dzachizvauda kuunganidza but akandipindura achiti muziva sekuzvinonetsa zvemafamilies vanhu vanenge vaine madifferences umwe akaziva kuti iye anga akaite chigumbu changu chakadai anenge aine chigumbu changu chakadai saka zvinonetsa chaakatokwanisa kundiudza akandiudza kuti sekuru ndiri kukudzosera mari asida kukudyirai mari inenditi ndoda kufambira kuti mai angu arare murugare but chatongoda ndechekuti inini ndaindzipambira chienda kuchechi ndizvinamatire zvipera nekuti ndikada kurenza hama dzacho dzinenge dzichiramba dzichiti baba wako wanga asina kubhadhara wanga asina kupedza kuroora baba wako akazodaiso akazomborwa hanzvadzi yedu baba wako akazodaiso saka zvinhu zvinoinvolva zvinhu zvavanhu vakawandisa ene vanhu vacho vese vakawandisa kuti waunganidze panzvimbo unokwanisa kuzwa nzi nini zvochete hangu zvanasida ngotaura kuti zvinhu zvacho its very real zvinoitika ende nini have experienced it. Thank you, Hanzadzi. Takutozorohwa nehana zvino. But thank you for sharing your story. Thank you very much. Hanzadzi. Thank you, Avavadona. Right, Princess, hello. Taswera sei? Taswera. Indingoda kungotaurawo nyaya yangu hainayo kunyanya kukura. Ndatoti ndatowana kwekuitaurira pamwe ndingabatsirikewo. Nini hanzvadzi yangu takatenga imba kumusha. Tatenga imba iyaya ndobva hanzvadzi yangu tavaka cottage. Taisa cottage ndobva ndadzokera ndikati ganboenda kumusha tinopenda imba. Ndabva tapenda imba manheru ndikati aina handichakwanisa kuti tirare panapa nependi nevana zviite saka ndakudzokera todzoka mangwana kuseni ndobva ati alright ndobva tadhiraivha vakati tese totoenda todzokawo tageza tatosumuka boswa inetsa mvura ndobva tatotakurana munhu
munhu wese bvatabuda bvataenda tanodzoka makuseniseni aya takasvika imba yese yakapoteredzwa neropa ningi madziro ese everywhere kwakazadzwa ropa ndikati asi pasvika mbavha asi panapondwa panapa tangobva manherana anezuro ende nhasi tadzoka imba yese yazadzwa ropa kudai so chii tikateera kutendera kwakaita ropa nekuteedza kanzira kakafamba kachona ropa riya richienda hatina kuzomboenda kure bva rangogumira panzira kuita kunge pane munhu akauya akatenderera musha wese neropa ndobva tanga kumwaya nganga ine muswe achimwaya madziro aya tatapenda ndobva tati manje toita sei saka njodzi yangu yakabva yati handinaimbokuudzai muchiramba muchiti vaimbotiudza kuti pamba panapa hapararike panorira zvinhu ngemazizi zvekare dzimwe nguva mukadzi wacho akamboti ndaona nyoka tikatoti aona nyoka pakachena kudaro nyoka yatsvagwa pakachena pasina kana kana sango kana chii vayangonzi yashayiwa ndobva vachitoti kungorota pamwe uri kufunga vachingofona vachitaura saka takazoti tadzokera vamwe madzimai vakati handitinoona ndo vakati muyedzo panotori nemunhu ari kuzviita ritori nekuchikidzira kwaainako asi ndoda kuti munhu mumuzive mangwana chaiye munoswera mamubata ndobva vati mimamubate ropa iri kutosvedza vemweya ndo vagadzirise zvinhu izvi ndobva vasvedza vanhu vaya vemweya vakanamata vanamata bva vatakurovera nhoko panapa hoko bva vaisa zvavakaita yadhi yese ndakanga ndatotya ndikati hatichatombode ngatiutengese tibve pano zvikanzi namai madzimai aiwa tozvipedza munhu iyeye zvese zvichabackfire imimi ngonamatai chete saka tagaragara tatobva tadzokera kumba hanzvadzi yangu ikati ndakutosara pano handichaenda yasara hanzi kumasikati kwakabva kwauya mumwe mwana musikana nembwa yanga yakatemwa kunge nzeve kuita kunge ropa rere raibva panzeve yembwa here kana kuti chipa nzeve imbwa yaigamina asi yange yakakuvara zvikanzi ndiyabva auya nembwa pati munhu ndoukama ndobva handifonera zvikanzi ndozvaitika ndozvandaona saka handizivi kuti madzimai avari kuti ndivo here vanhu ava vaenda kwamadzimai vaya zvikanzi hamusati muchavaona muchanyatsokuvaziva kuti ndiava ndobva vaenda ndobva ndati ndafungoti tisejurawo mongonyarara mozvivharira mukati ndobva taenda bva takuda kuisa jurawo vepanext pacho ndobva vati mukangoisa jurawo musateme muhingi wangu uyu urapa uyu mukatema muhingi woyu muchazviona saka takatanga kuvhunduka futi tikati patongori mukati mustendi medu chemu chaimo zvokuti kutange utori pakati peyati tikati saka toita sei zvikanzi tsvagai zvokuita otherwise anongoubata ndopamuchaona kuti ina handinzwaro saka njodzi yangu yakazofamba ikaudzwa kunzi panenge vanenge vachitopaita paplayground saka vari vanogona kunge vachiita mbire apa vanhu vacho vanonyatsotaurawo saka jurawo iyaya takatokevha tikapinda mukati kuita chifokona tikabuditsa muhingi uya uri muyadhi medu tikaenda nekuseri kuti tisatore muhingi uya vachitongozvitora neyadhi yacho zvese ndobva tapedza pai saka pavakapedza mai vaive panext door namai vemwana akaonekwa nehanzvadzi yangu wembwa mausiku acho bvaonekwa akamira pageti pedu kunze kwejurawo ivo mai vaya vaonekwa akamira ipapo ndobva hanzvadzi yangu yamhanya kwamadzimai vaya ndobva vati kana nenhoko dzatakaisa ivo ndivo vachawira pasi nemvura ine soti nemagodo yadhi yese nemba mese motsiya zvakadaro saka mwana uya akauya nembwa akanga achinzi akanga amitiswa angatori mwana mudika ne13 years achinzi akamitiswa but tiri kunzi mai hanzvadzi yake ndiri kunzi yakamitisa wataiti vanenge kuti vatori veukama saka akangonzi angozvisungirira ndobva atofa iye musikana uya musikana uya akauya nembwa zvikanzi angozvisungirira ndobva afa
vandisibva tangoshamisikawo ndikatofonera onzi imi mai vai vakatomboya muripo vakakumbira kuti ndoda bhutsu dzangu dzaunopfeka ende zveshuwa vakatondikumbira vakati ndipowo bhutsu saka ndandaudzwa namama kuti haupe munhu hembe kana bhutsu ndikavati dondiwari ndikaenda kuharare ndonokuigirai bhutsu ndokuigirai vakati oright vakangoti oright ndo musi wavakapedzisira kuuya tichipenda manhero acho pachizoiswa ropa saka bva zvaitika futi kuti vakuenda futi mwamai veipamba panext door ndokubva vauya zvikanzi todawo mvura tataisa mugodhi yonokiwa saka bradha yangu manzvadzi yangu yakabva yati aiwaka ivo vandikatiti muinga havadi ende zvese vanotinyima ava vanotisira poison mumugodhi tikafa saka aiwa miraiti vacherere mvura tivapi ndobva nzvadzi yangu yakuchera mvura zvikanzi unondinyima mvura kuti ndisvike ipapo zvino manje ndichainwa mvura iyo ndowo chatadza kuinwa saka nzvadzi yangu yakangoti ichikwira pamusoro pemba ita kupenda ndobva yangodonha bva yachikoka roko kuti tachirema kudai roko kukonyama kudai kukokonyara ndobva ndati ndakambokudza kuti ngatibvei totengesa tosiya saka vamwe mai kumusha kunde kupi kola kumusha kunde kupi amubvi kwaseko uko alright zvikanzi amubvi tikutokumirirai tikutorwisa hondo iyi ndobva vakabva vanhingikina ndobva vamai vai vadzoka futi bva vaisa hoko dzimwe bva vaisa mangwana achona tibva tangodzwa tikufonerwa futi zvikanzi amai vai vari kunzi vadya vana vavo mukomana mwana wavo patakshop angodonha ndobva angofa saka hakusisina tikati what's going on isusu hatichada kugara iko saka mai vai vakazoenda kumba ndobva vanotaura zvikaita utsingi ndichiti ndiri kuitira vanhu vasina kusimba ende munonamata hanzi vachiudza mukadzi wanzvadzi yangu handazviona ende munonamata asi ndokumbirawo kuti musaudze vanhu zvinhu zvandataura panapa ndikazvinzwa muchaona kuti ndinonzani andobva wangobuda ndobva vaenda saka nzvadzi akazorarama hake ruoko rwuya rwakazorapiwa but tiri kutozama kuti abveko ndiri kutraya by all means kuti vachitongopabva nekuti vanotyisa kunotyisa saka iye ari kuda kubva vakawanda vari kutaura ari kuda aiwa chibvisai henyu mubvisei tengesai henyu mustendi yacho but whoever achauya futi anochiti anozongoonawo yekutamba because vanotori dangerous vanotyisa hakola vamwewo mumwewo mukomana wepo ari kutotomai vachingosvika muere yemu2017 mai vatobva vasanganawo nazvo panhau dzemvura ndobva vatofa 2018 taitoitaurawo nyaya yatomari mwezuro naye hai ibvai henyu ibvaiko kola itotsvagai kumwe mubve henyu shuwa mungafira mvura kana muti woyo muhabrosi woyo aiwa ibvai henyu ngavahli avo mahabrosi kuda ndo lunch yavo ngavahli thank you very much kola rega timbonzwa umwe kola ari panapa thank you very much for sharing this story takuona majoti varoi variko thanks apakaipa kola hello kola chidzimai fone kuseni maswera sei mushamwari sei henyu tiri right ndiko hedu kuri sei kuno kuri right kuri sei kwenyu kuri nani zvako handangonzwa nyaya idzi zvangu saka ndangoti ngotaurawo imwe nyaya ndakanzwa yangu but yakaitika kumba kwedu alright okay inosekeresa but achiri mudiki asi nekukura kwandaita manje ndikuona kunge zviri fani but zvinhu zvakatoitika ndine hanzvadzi yamai vangu but akashaika hake kudhara patone ma15 years sekuru vangu vainwa doro kumusha kunana dharwenuko vainwa doro riya rinonzi kachasu kana kuti tototo riya riya saka vaigara vachinonoka kudzoka kumba every time vachiti vakadhakwa ikoko vaizofamba kana kuti kunze koedza vachidzoka kumba so kunonzi vakasvika papaine makuva mhino makuva aniwo sekuru vangu vaifarira kungogeza and then vaenda kudoro kwavo vakasunga wachi yavo
hamene kuti yanga iri yekutarira time here kana kuti yanga ingori yemucheno. Saka zvadaro vanonzi vakasvika parwizi apa vanokwanisa kudarika. Vakabva vabviswa hembe nechipoko, hameno chipoko here kana ndochigori toto kana chidzingira dzimu hameno whatever. Chakavagezesa murwizi iroro. Havasirivo vakabviswa vakageza here vakadhakwa sezvo vakadhakwa vangofunga kuti chipoko. Aiwa, vakatogezeswa. Vakabviswa hembe vakagezeswa because havasirivo vega vakatozviitwa izvozvo kuarea ikoko. Saka chipoko chaitaimirwa nesvina here kuti chivagezese. Vofunga. Saka ivo vakafunga kuti vari kutogeza zvekuti vabva vaenda unorara. Kwakuchiti vatakurwa nechipoko chihameno kuti ndingachiti chii because handichizivi. Kumusha vaingoti chipoko. Kwabva vanorariswa paguva rechipoko riya kwabva watobviswa wacho, wabva watobviswa bhutsu, badza neheti, zvatoiswa pasaidi like munhu kana wapinda mumba mako unobvisa zvinhu zvakakumanikidza kuti uvate. Vadaro vari kumuka kunze kwaedza, wari kuona ukarara pamusoro peguva, wachiya iri pasaidi, heti iri pasaidi, bhutsu dziri pasaidi. Uko akagezeswa kwanzi ndakakweshwa nechidhina. Vachikare ikoko vainzi kana ukabatwa nechipoko hautaure, wozotaura after 3 days, ukataura musi iwowo unofa. So pavakazoya chiexplainera mbuya wangu kuti ndozvakaitika. Mbuya wangu akabva wakasika unomhanya wabatwa muromo kuchichi kasika muromo usatauri unofa. But as time goes on nyaya yanga angotaura kubva ipapo sekuru wangu ndopa wakasiya chitototo, ndopa wakasiya kunonoka kudzoka kumba. Ende vakabva vatoita good husband. So ndinobhiliva kuti chipoko chiriko zvemashuwa ende chakavabhabhatidza zvechokwadi. Chegadzisa mapenzi ukafamba usiku chete unogezeswa. Saka handisi wangu nedzimwe nzvimbo zviriko here, but kumusha kwamai vangu kudharuweni uku zvaitoitika. Unobva kudharuweni ndofunga nyaya idzodzo vanotodziziva. Haya, hapana kumira mushe chekugezesa vanhu wecho chomuka padie chaikugezesa chomuka pamusoro peguva apa. Zvakaoma munhu. Saka ndizvozvo chete zvadaida kungotsigira kuti vanhu vasanyanya kumhanya kuti hanzi hazviko hechichi, hazvingati kamwe anobva masvingo, mumwe anobva Beitbridge, mumwe anobva Darwen wotaura the same story. Zvinhu izvi zviriko asi kungoti hasati asangana nazvo chete. Ndizvozvo. Thank you very much Paula. Alright, thanks wena. Kune zvimwe zvakugezesa vanhu guys zvipoko izvi. Kana une china chokubata chokukwesha nechidhina chonokurarisa pamusoro penhingiri, but it was a friendly ghost hacho nokuti hachina kurova munhu, hachina kuti chinongokwesha munhu kuti tisa munhu smart wovata pamusoro pegozo mukamakisechinda mumba kwako. Saka guys siyai mutoriro, handika siyai mutororo, munzi yunzi mutoriro kana mutororo kwamunenge muri, right? Achiripo here mwada kushenya dzake guys dzekusangana nezvikwambo kana kuti dzekusangana nevaroi kana pasina itivaredzi nyaya dzakunda dzichihlisa. I feel sorry for vanogara vega naye nhasi. Motovata makatsigira dhoo nhasi mune odrop mototsigira because hapana kumira musha. Hapana kumira musha. Moto novata nemagadhi nhasi kuvari mumacomplex avo tonovata pamagadhi because hamuna kumira musha nhasi. Vari kuhera mwada kusheya nyaya dzavo dzavakasangana nadzo. Video call. Okay. Hello. Muri sei? Ndadovhunduka kuti video call handinozodaira video call because kune zvivanhu zvinogara kuPakistan uko zvinoita video call zvokutaridza mashura. Ndimi motobvisa because ndimi motobvisa. Alright. Hold on. Madonna. Right, kwabva kwaita umwe abva afona. Right. Kola hello. Sure, mushe kanjani? Mushe. Angotauro yangu yatakaita yandaka experience ndichitanga kurorwa kumusha kwandakarorwa. Takaenda tichinotora ana tete wedu pamutoko center. Takatobva kuHarare zvakanaka. Takufura tichinotora mwana tete wedu pamutoko center. Saka kwavaiburukira bhazi inenge itori first time yangu because ndasanda kuenda. Saka ndaiperekedzwa nana tete tuni wangu ne ex husband yangu.
saka kwatinoburukira bhazi taifamba sizimeli chipo che2.5 hours kubva kwataiburuka bhazi stop kwawo kufamba kuenda kumuswa kumusha saka tiri kufamba daro wanga uri usiku domazazva kuma88 dzeusiku tiri kufamba saka takanosvika pane fence saka vanhu vaita ex yangu ndayanga iri pamberi ndobva anovhura fenzi yekuti munhu aite seapoe saka tete pavakangopoyawo vakangoti ini ndiri kutaura mumashure kwavo ndiri kungoti uye kuti muri kuti chiko tete vamwe vari kutaura mumashure vari kungosvika vangoti wangu murume paakazopindawo angosangana ngoti chachiri chipokoti zvazviri tu zvaita kuti zvichiya mumakumbo medu kuti tete vakangoti nhai makoti sauti yewaisepi because takaratenga peke sauti yetaken ari ma1 kg vakangotaura sauti ye vachitambidza 1 kumunhu zvikanzvidire takasvika kumba tichiri sauti tete zimele takazvidira sauti hapana akataura nemunhu yakaingori yangodira sauti waingotoka peke yako ikapera waingodaiwa kuna tete wakutambidza imwe sauti wozvidira takanosvika kumba tasvika kumba amai vakada kumboenda kumbobvunza kuti chii chaitika hapana akada kugona kungota munhu sakangoti chipepo kurara tozotaura nyaya chona mangwana takarara zimheli makuseni kwaedza ndopatakazita kutaurira mai kuti ndozvatakasangana nazvo izvi zviriko mushakaende kupi first time yangu kuona zvipoko mushakaende kupi kwamutoko ndakarorwa kwamutoko hey kwamutoko sure ya zvakaoma thank you very much kola pakaipa hapana kumira mushi pakaipa sisimela ndinye pazviriko zvesho maita basa thank you very much kola regai tinzwe wamwa ya chai nyaya dzenyu dzezvipoko idzi hapana kumira mushi sure regai ndifonera ungachitadza kuita video call ungachiita video call saka salt yemagodo inobatsira kagaisi ya ndatoda kuti muri kutambura musi kugona kufana direct muri kungoita video call bazotrya ndikutaure zvinhu izvi zviriko unotavona andi mwana mudiki naye was about 5-6 nandi mwana uyo aingorwara mheno we're talking about the 80s kuma-80s kwekwe saka mai vangu vakaudzwa kunzi kuna mwambo yanorapa anogara kudrenora mbuya vaizikanwa because paipoka motikari dzakawanda dzemaminista ichizo vari well known mbuya vavo saka iaiage saka mai vangu kubereka musana kumadanzekumatiriwo ndandomafaisesezo nokuti ndikaenda chikoro because ndairwara ndakatanga chikoro funa ndane 7 years ndaberekwa kumusana namai vangu tichifamba kwakasviba kwakasviba kusina munhu kure takaona zimurume so ranga rakapfeka brief mabrief ayanoti mabox mabrief mamini brief akudharaya mamini brief akuita ichika nese ngazombe asina kupfeka top or shirt or anything takamona ari kure handiti mayangu vhanya atinga mayangu enda nokwira mako mayangu vhamhanya vhanowanda ndakaberekwa musana all these things ndozvirememba ndakaberekwa musana mayangu vhamhanya vhanowanda pavhranda dzimba dzekwaifri dzedze dzemavhanda dzedze vhanowanda ipapa handiti zvinhu zvakaitika within a minute nekure kumataonera murume uyo yakasisimerika murume yakangorika nangosvika pamba ipapo. It was like a flash, a second flash, like a lightning flash. Murume uyo akangosvika ofati urikuitei nguva dzinodzi ototenda mudzimi yako ndikakuona futi uchifamba nguva dzinodzi uchazoona murume uyo vadisappear. Sisinele amai yangu she's a strong woman of pedzisa jeni yaro kusvika tasvika kwambuya vave ambuya vave vasvika takamira paqueue of wadaidza svikanzi pane munhu ane mwana akati pinde mukati tobva tapinda ambuya vave vakati kuna mai vangu
mwana uyu kusambofa wakamubatisa chivanhu kana inini handisi kumurapa mwana uyu anorapwa nebhaibheri tete tikanzi ndikuziva zvamasangana nazvo saka izvi zvinosikaiti pazvakaitika hatinambotaura nenyaya iyoyo sisineli mukunzwa aine zvinatu nearly 50 years old about 5-10 years ago ndichitongotaura nyaya so namai vangu ndobva ndavafunza ndobva ndati kuna mai vangu ndikati muchiri kuti nemberi zvakaitika zviyazve zvikana mama namai vangu how do you remember zvinhu izvi ndikati ndinozvirememba zvino ndogara ndichifunga pandinongoziva kasisiwa handitaure zvinhu zvakadaro zvosiwa zvina kubvunzwa waka eji yedu haufunzi zvikana namai vangu zvese ndikati zvakaitika here zveshuwa zvikana zvakaitika is true hanzi namai vangu ndomusiwa ndakatendeuka kunamata iwowo from that day mai vangu akatanga kunamata ndomusiwa ndakatanga kupora because nainga ndiri mwana ingorwara zvisinganzwisisiki but upenyu hwangu sisinelika ndiri munhu weari sensitive kana pabasa chepo chepo kana kuchechi tinotoona kuti munhu uyu kana kungosangana nevanhu ukwanisa kutoziva kuti uyu blood zvake neni hariwirirani ende kazhinji vanhu vacho vanotoziva vachikonfesa kwandiri muruva roiche vana vachindibvunza kuti unonamata munamato werudzi nina handinamate zvekubva zvekupenga zvekunzi noti kwekupenga para handinamate zviri zvezvinoita mwanhu zvekubva waita madedicatera ndiri kunyepa hangu am not like that but ndinonamata ndinoziva bhaibheri but vanhu vanoti nditya vanhu vanototaura kuti unonamata munamato werudzi ndiri form 4 I remember ndirichiverenga zvezvekuti handiti munenge wiki remaexams aya ndichiverenga ndakanukerwa nevarume pawindo vakangotanga kundiseka cheko ndisisinele ndikatiza ndinganopinda nokamubedroom amai vangu ndiri form 4 ende ndinogara ndinotoona a lot of things kana ndikasvika pane imwe nzvimbo pane zvinhu zvandinotoona saka zvinhu zviriko ende ngatevedze kuseka kuti heya mukola kana kuti chivandichi these things are there ende isusu vanhu vacho tikasazvibhilivha kuti hazviko ka ndozvichatitsitsirira zvinozvo zviriko inini ndiri munhu wekutoti handingobhilivha anything but these things happen saka ndiyo nyaya yangu hangu inodakuudza kuti muni murowe ndakamuna nemazisango ine ndine 2 minutes angari hani murowe wacho makamuziva kuti ndiningi aiwa tinomuziva yapamurizi murume so ona nhasi kana face yacho ndinotoiremember he was a stout nozvarume zvinenge zvakapfupika zvakasimba zvezve chisina kupfeka chinanyezi bakatwa like sickle chinonzi chijeko like zihomba rakabhenda so zibanga racho rikati nguva ino rikati kuna mai angu wakangwanisa siperekiwe but handifunga kuti muroyi uyo anga achiyazoroya isusu but I think nguva dzataifamba was nguva dzinonzi the witching hour dzavanoparata dzavanopa thank you very much kola maita basa nekuchiya nyaya yenyu saka guys kana mufamba usiku kamufamba makatakura munamato ane munoziva kune nguva dzinoparata vanava especially 12 kubva na12 kusvika na 3 ndo time dzavo 12 to 3 ndo time dzavanoparata zvokuti do saka ukangoita munyama wekufarasikira kwavari kusarasikira kusaidi kwachona unotopinzwa bhisi thank you kola thank you very much thank you right mainzwa guys pane vamwe vakachifona nemasouth african numbers but mamuchifona direct saka ndikwanise kuritena makozi enyu ndisamuchinzachinzanzi prayer ya 12 yaya neprayer ya 3 dziri strong because ndipo pavanenge vachikwira zvisero zvavo ipapapa vari muzvisero zvavo vachifamba vachiita zvavanenge vachiita zvavanenge vachiita saka handizozivi papaya patinenge tichizo creata maghost account wo isusu topfeka maghost akaone nyaya dzakadai dzinobuda idzi toti tiri maghost like come on like really kutora mweya iwoyoyo wemagost ekumakuva anoshungurudza ngati zvinongofamba ghost rochikwa nemunhu rese woriisa pauri woti inini ane ghost amen handizivi hangu kuti zvinenge zvichinyatsobuda here like mauri unyatsonzwa kuti zviri kuita here kana kuti zvinenge zvichamba sei because sometimes zvimwe zvinhu zvatinobhabhatidza patiri handitika namba ndandakapinda emily ndazoibvisa zvimwe zvatinobhabhatidza patirika ndo zvinhu zvatinozoita truly speaking, believe it or not. Kola hello. Kola hello.
Hello, makadisi Sumele. tiri pana ndoti asi ghost randivinga ndiri raiti muri sei Tiripo. Hai ndiri kuda kumbotaura wangu zvandakambosangana nazvo. Chipatara kwandaimboshandaa kuZimbabwe. alright Inini ndakaenda pachipatara ipapo I think ndandichiri mwana mudiki chaizvo. Saka zvadero ndandisiri kutombozva kuti chii chaizvo chainyanya kuitika. Rekandimbotira fonemu yacho. alright Saka ndaenda ikoko ndaiti ndakarara ndave nemwana wangu. I think ndaindi kuma 19-20 years. Saka ndaiti ndakarara ndizvo. Ndaiona ndairara ndakaiti windo diki windo hombe. Saka windo diki raikura richiita sihombe chairo chairo. Ndoona vamwe kola tsvagai pane network iri kunyatsobata ine muri kubreka breka. alright saka nitsvake panini. No, Leila Kumalo, there is power. Those are there's power in words. There is power in words. Musa zvinyepera you because maybe unengori ghost kuti they are harmless. There is power in a ghost. You call yourself hure. Truly speaking, one day unomuka uchingoita zvinhu zvechihure zvotushati zvakabva nekupiwa wakakura usina mweya wacho woyo. You call yourself a ghost. One day wakangama kuti wakambozvipa ghost yekuti kudi unoona zvimwe zvinhu zviri weid zvichikutevera kati muupenyu hwako uchaziva kuti wakabhabhatidza those things pawaichideedza mazita uchizviti ini ndiri chakati ini ndiri chakati handichoona kungotaurawo hangu handina kuti it's wrong kuita inyu maghost ndiri kungotaurawo zvangu in passing musazondituka wedu muzondinyora kumaghost uku kola hello kola hello handeni nyaya ndaiti ndakarara ndaiona windo diki iroro richikura kuita windo hombe chairo chairo muchirota here ivavo vaigara not kurota ndichitonyatsokuona kuti ndakamuka chaiko chaiko ndichitoona sekuri vavo vakapfeka hembe dzavo dzemakaki bcause inini ndaigara pachipatara pari pachipatara kuseri kwechipatara kwanga kuine maraini dzimba saka ndezvezvo zvokuti kana uri muzvipatara zvekumamishandi unenge uchitozivana nevanhu kutoti ava ndiningi ava ndiningi saka ndaitoona sekuri vava vachitopinda mumba mama handinenge ndiri nemwana wangu asi zvaizoitika ndandisingaoni kuti zvii zvaizoitika asi kana vapedza zvavanenge vachiita handi dzimwe nguri vaitobuda nepawindo ipapo kana kuti ndaingoona vachibuda nepamadziro saka zvakaitika nguva refu saka ndaiti ine ndandiri mune imwe room umwe nesi wandaishanda naye anga ari mune imwe room saka dzimwe nguri zvaizoitika ndaizongoribva mhere zviya zviyandi ndoribva mhere saka sekugara inini mugara muchingoti mama kuchomborichi ndobva ndavadii ndobva ndavauti nyaya yangu vakati pamwe munenge muchirota ndikati no handisi kurota zvinhu izvi zvinotodii zvinotoitika zvikanzi no kurota kwamuri kuita ngati no zvinhu izvi hakusi kurota ndiri kutoona vanhu vachipinda mumba mandiri nechini nemwana dzimwe nguri munhu aitopinda unovhura mukabhodhi mabuilt in cupboard achitobata hembe dzangu kuti kana apedza kuita zvaanenge achiita obuda saka mumwe musi tatiri padhuze futi nechikoro saka ndakazoti ndakutaurawo nemamwe mamedhemu ndikati inini ndiri kuona zvakati zviri kuitika pai mumba mandiri kurara ndobva vanditi musati marara itai sei torai sote magodo muise mutore zimbe mudro wemadziro muchinjikwa sort of cross zviya muone kuti zvicharamba zvichiitika here saka ukubva pandakaita izvozvo handina chandakazomboona bcause ndaiti chero tikabuda nokuti madhezi iwayo vanhu vakawanda vaiuya kumba kwangu saka dzimwe nguri zvinorara munhu ndakarara even mudining handi ndanga ndisingarari pamba ipapo ndaitongoona dzimwe nguri vasiri baba vavasi uchingoona chero zvimwe zvinhu zvakangu
zvinongotyisa zvinhu zvaingoitika pachipatara ipapo. Zvinhu zvandakasangana saka zvichireva kuti vanhu vaishayikira pahospital apa vaidzoka pachipatara apa. ndofunga yaive iri clinic, mozva maklinik ayaiti munhu kanzi munhu mukuru anongoshayikira kukliniki dzimba dzinenge dziri kukwanzi. Saka handizvozivi kuti vanhuwo vaishayikira kukliniki here kana kuti vanhu vaishina kana kuti kliniki yacho yanga ine zvayanga inazvo. Ndinoziva zvevanhu vekumamisha dzimamburanzi pamwe kliniki yakavakwawo kana twanga paine maguva kana kuti whatever kana kuti vanhu vanouya vachigara mudzimba idzodzo mumwe anenge achitibvapo kwakasiyana. Umwe anobva kuMozambique kongonzinda unoshanda kukliniki yakati, umwe obva like kunana Gwerenga unoshanda kwakati. Vamwe vanouya vakabata zvinhu zvakasiyana siyana. Ndizvozvo. Saka ina ndo zvandakasangana nazvo zvokuti chero kuzvino ndikanzidzokera ukoko handisi ndakadzokera. Thank you very much Kola nekushaya nyaya yenyu. Maita basa rikaitidzwewo maromba chingofona ngazvakaoma nemuzvipatara. Kuchipatara kumazi kuchipatara ndokwazvakatozara kana zviri sezvipoko. Mahospital chaiwo mahospital aka zvipoko zvakatozara. Ndisati ndatoenda kuchipatara ndakatombosevenza pahospital hombe. Ndasevenza pahospital hombe. Vanhu vanenge vari pareception vanga vasingatogari kureception kuadmin vaitotiza vachienda kumawodi nekuti hanzi pamureception imomo vaitosangana nezvakawanda saka vantonenge uri wega mamwe mastaff anenge atiza anenge achaisa saka anenge asara ari one. Saka vaitozoenda kune vanhu vanenge kumewodi kana kukumewodi kunenge kuine vanhu nekuti kuti usari wega kuadmin vaitosangana nezvinhu zvakawanda. Yeah. Thank you very much Kola. Thank you for sharing. Thank you very much. Maita basa. All right. Kuzvipatara ko guys kwai zvaveko zviriko futi kuzvipatara. Kuzvipatara zvingafa ngotoshayikwa asi nokuti vamwe vanenge vachitofira poka pazvipatara potongoteverera ipapo achingodini. Pana umwe ati kwanzi maghost hakuna asi kuti madhimoni anenge achimanifesta as dead people. Ndo zvaataura comment ndakangana kuipina padaiona hanzi hakuna ghost but mweya yetsvina ndiyo inodzoka ichibata vanhu ichita as if vanhu vakadi vakafa vaya. Kola hello. Hello Smelly. Muri sei? Ndiri nanangu. Ndakushayawo zvandakambosangana nazvo. Nenyaya yemaghost. So pandaikura ndaingona totanga ngasiri zvansiri maghost ndaiona zvinhu petanga so ndaiti kana ndakavata takavata nemasisters angu and then tanga kuona gumbo remunhu kubva ndamangana ndiri kuma-11 years kana kuti kuma-13 years ndanga kuona gumbo remunhu kubva pachidya apa zvichienda apa patanga kusina musoro riri mhepo kochema ndichiudza mama vangu every time gumbo rinenge riri paire riri mhepo rinenge riri pamadziro ndichiona mumvuri wegumbo pamadziro. Alright. Tombotimba mnenge akaitwa light on bose rakatoita light on but yo rinenge rakaita kuratidza kuti negumbo remunhu ndotanga kuchema vanenge nangodi vatodaidza mama kuti uyai munzwe uyu ari kuchema and then wandibvunza kuti chii and then patitaizotina takuenda kumusha kwedu kumaplot umwe musi funny enough nama vangu ndisaiona zvinhu izvozvo vamwe vasati hamba navangu vasingazvioni takati tichisvika kumaploti umwe musi ndobva taona kumashure nemandacheuka ndikati maonai murume ari kutevera kumashure ndanzira kuma-around 6 and then ndobva vati zvona ndazvionawo ndobva tafamba tikandiramba uchifamba saka sisangu akabva ramba achibvunza chiti chena chinja muri kuona icha muri kuti aringa handisi kuchiona but isaichiona tiri tu ndobva munhu yaatanga kureba kuenda mudenga mamangu ndobva vakazocheuka vakati zvona akati isusu hatisiri sitakakuuraya ndikukumbira kuti udzokere ndobva varamba vachifopota kuti nechikaramba chichitevera kusvika pana mwamba vangu vashayika kumaploti ivovo baba yangu ndobva tasvika padhuze nepamba paipai mama mangu ndobva nesu ndobva tatena ndobva tapinda mumba mamadzimai vaivai and then ndobva tangodisappear. Umwe musi futi tichifamba tichisangana nemoto saka zvinhu zviriko zvinotoitika
tichifamba ndaisangana nemoto ndototi mama one kana kuti moto uyo onai moto uyu mama ndototi zvona ndazviona usataure nyarara kana kuti fara maziso obva vatanga kutukana nechinhu ichi and then panozosungura maziso chinenge chaienda kana kuti vanongoti ngatambe ichifamba saka ndakasangana nazo mukura zvakawandisa too much zvibudu zviriko ndingasamanyira kujaja ano ndizvona kanzi ei hazviko yechichindisendai because ndakatasangana nazvo and kana zvitori zvezvikwambo chandisina kuzobhiliva panyaya yezvikwambo ndizoti akazomboitiswa umwe musi because takazombosonerwa chidhori kumba kwedu kumapiloti kana tikanzi sibhoni yekumba pane mwana wekumba kwedu angashaika lasibhoni saka vazazi navananzi mwana wenyu akaitiswa chigonzo akutongoringira vamwe vanhu chichi and then mama wangu nekuda mwana wavo kurwadziwa kana tikanzi ita henyu chii ndiuya kumuona mwana wangu ezvo vanhu vangu vasonawo chidhori chavo paya vanhu vakusarara usiku hwese chimba simbeli hosana yekudenga kuti uzona kuti chidhoma chibatiwa sinzi icho chibate icho chibate icho kudaiwo musoro memarufumu yanga iri batai wabatai kusvika ma10 kuma-around 5 ndopatakazonzi icho chidhori ndobva tanzi pasi apa tisasingazivi kavana katoti aseshuwa chabatiwa nyaya yakatozobuda musoro vakazonetsana kuzona kuti vanhu ava muprofita nemumwe wacho vanobatira ndovakazonetsana kuti zona ndopakasanga kutaura kuti zona kuti museti andatsonera chidhori so zvimwe zviriko but vamwe vanenge vachinyepa wava kuti zvikwambo zviriko zvine zvikwambo hazvoina mwatsaona because ndakanyeberwa zvandaiida kotaura wangu yo thank you very much kola yekuhospital zvino ava vanga voisawo nhingikiri voisawo mapilo kuti vafundisire vanhu naimi kutodligwa bhegi takaona namo musi wayosimeli takamanyisiwa sinzi nyoka iyo pari kunhuwa nyoka panapa ichimba tichitenderera aya musi wamakazobhondorana ndovazvakazanzi takatogara mba menyu mamukicheni tikati tasaona chidhori changa chine maziso apa chaitive nemaziso hazvizimele chaive nemaziso chitori nekamuromo kakanga katoisiwa chakapendwa neredi isikana kutombozviona chikatotorwa nefoshoro tikati musabati ndobva chapisiwa isusu tichoti chinhu chaicho chaicho but kwanga kuri kunyepako but izva ndaiona itika ndaidozviona live chaiko chaiko zvinhu zvandaiona live zvakaoma thank you very much kola tasingatosizi zvidhoma zvakawanda zvaonekwa kudai so thank you very much yena nekushiya nyaya iri boss mele shap urarepo yo guys isitakambokura tichinzwa kuti kwaizvo ukaenda kumusha kana zvichembere sezvinenge zvisina mazino zvinoroya makamboona zvo zvokuti kumusha kune kuchinzi mbuya nhingi pakati maini mbuya nhingi vaya vanoroya mbuya nhingi kana mukaenda kumusha kwedhe munototla kusvika nepamba pavo mutonyenyeredza nekunze uko muchiti pamwe muchagona kusangana neuroyi hwavo animaona uzongoonawo zvimwe zviri kuti vana mbuya vamwe vainyebegwa animaona kola hello muri sei hanzvadzi handiri musheni ndandambotoro panyaya yezvivaro izvezvi ndakati rimwe gore pane kune chimwe chikoro chandaifundisa saka ndakarara so ndaita sort of like a nightmare ndaiona vanhu vachiuya mukadzi mukuru nemusikana wechidiki so vakagara akakaita semazimbwa ona saka naizoti kana vakasvika padhoo pepamba pandaigara mumba maibva maita se maipinda mhepo imwe isingamboiti so ona saka mapinda mhepo kudaro so ndobva ndangoona ndonoita sokuona vision apa ndakarara but kuti ndisunge musoro ndasingakwanisi kuti ndisunge musoro ona saka zvakaita after a long time ndobva ndataura headmaster ndakanga headmaster wapachikoro ipapo ndobva ati mai vake ndobva vazouya isi mai vacho vanga vari vachiitawo zvechiboyboy so ndobva ati aurati ndazvondakuita kudai ndakugadzira pamba ipo padzimba idzodzo dzematichers ipapa kuitira kuti kana kuti anyone achauya papa muchazozviona nega ona saka the other day ndakarara kudai so paka the same vanhu vaiva vakauya mukadzi mai nomwana ona ndobva vakasvopinda mumba ona ndekutanga ini pandaivaona ndakarara senetmera vakanosvodona padhoo mona kati vakakwanisa kupinda mona saka ndakarara kudai but apo kuti ndisumuke kudai ndasingakwanisa kuti ndisumuke pandaiona munhu kuti pane munhu apinda
pane munhu akamira kumusoro kwebhedhi rangu so then nguva diki padoo pangu pakapfira mai vaheadmaster vai vakabva vatosvika kumba ona vasvika kumba kwakwa ndobva vasvikorowa dho ndobva vapinda pakangunosvikopinda kudaro vachibva vandimutsa so pavakandimutsa kudai ndakaona musikana akanga akamira anga akatomira padhuze nepapiro pangu musikana uyo akanga akamira ipapo anga ari mugrade 7 wepachikoro pandaifundisa ipapo asina kana chinhu simene ona munoziva kuti kana masikana zvezvo zvichikura zviya zvavo zvimazamo zvavo zvezvaangati kukure zvakakuta zvimazamo zvitanga kumerera kusaidi kwavo ikoko ndo zvaakakamira pamusoro pepamubhedha wangu so pasaidi pepabhedhi pakudaiso ona mai vaheadmaster vaindobva vatarasvikanza ndiwo munhu angachinetsaira ona ndobva vamubvunza kuti iwo wachide chii haana kupindura zvakapepwa vakati vakashamuka vanga vanako ndobva vamurova kumusana nako achibva angofuratira achibva aridza tsamwa ndobva aenda ona the following day kuchikoro haana kana kuzombouya futi mwana wayo kuchikoro akabva angozongoregedza kuuya kuchikoro saka mwana uyu ndiye airoya nambuya vake kuti namai vake amene namai vake mona saka vaizongodzwa kuti vadaro so mai vaheadmaster vakabva vagadzira pachikoro vapedza kugadzira pachikoro paipai saka taizongoti imwe time kana kuti takarara kudai so vaiti kana vakauya so ndagona ita itiwa sort of like ndita sokuona sevision so vachiuya kuma vakadzi vari kuuya vakagara dai vachikangosvika padhoo paipai vaibva vadonhera pasi zvokuti taitozonzwa noise yacho niya voridza tsamwa vobva vaenda mwana uyo haana kana zombodzoka futi kubva pachikoro kana kuzombouya kana kuzombodzoka pachikoro paakanga achifundisa saka meaning to say kuti kune vana vanotoroyaka kana vanga vachiraikira bhoza vanga ri mugrade 7 kana vanenge vachidini ka vachigurumwa nanamai vavo vaigurumwa nanamai vavo zviya zvokuti kana kuti makuseni masikati anoswera ari pachikoro manheru unenge ari kunozvima namai ona zvazvitaurwa zvechina izvozvo zvechikoko izvizvi kai izvozvo inini ndakachiona zvakaitika kuti kondinogara kunoku ona kune pamwe pandaisevenza so pane imwe home so ona kune mamwe home maresidential homes ona saka tiri tachipedza basa pakabva basa manheru acho nemakuseni acho nekumafofo kwakafamwe resident yaigara imomo tichibva saka pakazoita pakazodaidzwa kunzi azoya atorwe zvakazoya akazotorwa isatatu tapedza shift vanga vari veday shift ndo vakazenge varipo saka manheru acho isusu tazoya takuzosenza ipo paipi but pekutanga pahome pataisenza paipi taitauriwa kuti tatisingaiti maoperations uri wega aikuti munenge muchinocheka kuti vanhu vakarara sei vanhu vari sei chichizva zvongonocheka zvezvezvi watotaurwa kuti muchisenza kana muri 3 muri pa3 muri 3 maita night shift yachoni taitotaurwa kuti kana muchiinda kunocheka muchinocheka baibai munofanirwa kuita sei munofanirwa in pace not kuti uende wega because indakangosvikawo pane nyaya dzacho dzotonzi pane vanhu vakamhenga vachigarapo mumwe akamhenga achigara akanga asira ipapo saka ainetsa achifamba so saka maiti sometimes kana makagara imomo maizwa kana uchiti ona aitofamba kana mucorridor ona kutofamba mucorridor saka vanhu vanganga vachisenza pa havanga mwacho vatozvijaira mazoti gare kuti angaende timbonocheka unocheka vanhu baibai but kana muri tu mamusika kumazoti saka vakazoita uyu akazofawo ndiri pashift mona then akazotorwa akazotorwa dera shoma kuseni chizodzoka manheru mona
papanhu patagara around 2 mona takanzwa bhazi kuriri pane marezo akuti makata mabhera so ekuti muri muofisi vanenge vachiridza kana kuti achida kana attention zviya zvakuti uya aita problem saka ikapreswa dai rinenge chiindicata kuti rabva murumu number 12 saka unochiudza kuti number 12 ndeyani kana kuti ndeyamary mona mubva maenda yako kunoona kuti mary ari safe here mona saka first bhazi rarakarizwa marakarizwa muyamamuri imwe resident yazo Robert mona mari aibuda muyama ndo Robert maanga aita sei maanga afa ndiye anga afa ipopa mona tati ndobva tacheka pascreen tikati bhazi robva maRobert Carroll saka mukadzi waona isenzana ndomwe mukadzi wanga ari wechirungu wanga angoti angotokuekureso zvikazi ndobva ati kenimi naiwe iwewe pauya paipa umboona kuti muruma maRobert makavhurwa windo here tikati handinombodini andamboona chii kuti muruma maRobert makavhurwa windo muyaona takagara kudaro tola mukorido matakagara so takagara muliving room so saka vachibva kumarooms kwavo waitovaona kudai ndobva taona Robert achifamba akangofamba nobva asvika mushi anozosvika kwatakagara akakuita halfway munaunji matakagara muyama ndobva adzokera iye achangofa iye akanga afa akafa like kuma 4 tati pashift raramanero tatiswa kwakundoinza saka akazouya kuzotorwa makuseni saka tobva pashift saka tindobva uye akaramba akadai zvikasi tese kana mudaka kumutarisa so uye mukazi atikazi handishi Robert kaona ndobva tati gare futi ndobva abhaza futi ona mukazi uya ndobva adini ndobva abuda pakoti ndobva anotanga kupopota mukati wechirungu uyo ndobva anopopota zvikanzi Robert taikuchengeta panapa saka chouchada panapa chii chotokutinetsa panapa chii ona chibva tashift yakazopera mangwani makusenseni mukadzi achibva anofura windo zvikanzi no problem yaitika ndeyekuti paatorwa makuseni paya vanga vachifanira kunge vavhura windo kuti mweya wake ubude mweya wake uinde handi panenge nabhodhi yake uka iwe tanzi iye mukadzi wacho wechirungu yayatichi munofanirwa kuti muvhure windo rake handiti bcause bhodhi yake ichienda zobva zvangendawo nebhodhi nomweya wake but problem yakaitika ndeyekuti shika vakanga vari paday shift vacho takatasiya pakasitorwa bhodhi paipai havana kuvhura windo rachona harina kuvhurwa ona saka mweya wake ungazvitenderera imomo kubva ipapo the next shift takazouya manheru acho hatina kana chatakazombonzwa takazombombonzwa futi zvinobva zvaina zvakadaro ona saka zvese zvazvo zvomonyeperwa kana kuvarongo zviriko zvezvo zvemagosi zvezvipokwe zvita zviriko okay zvitoriko pane imwe but last year but one pane imwe hospital kune imwe area kune imwe area kunonzi Sunderland pakaita problem yakatobuda panewspaper nyaya yacho niyo pahospital pacho pakavakirwa pakavakwa pahospital pacho papane grave yemaroman soldiers aya saka vaiti vari zviya zvokuti kana kuti muwadi so vaigona kuona kana zimushi zakaita zishado richifamba richiona pakazodaidzwa mapriest so kuti azoisa zveholy water chichichi vachibva zengetawo zvavakaitawo zvavo zvechiito hazvinazomboonekwa ona so zvazvo kunzanzi zvinhu zvinongoitwa kuva mabhoyi kunoita zvese hakuna zvitoriko zvipongo zvitoriko zvitoriko kurivheri kwavarungu varungu vatorewo nekaucha yavo nezvino zvavanoitavo pachavo
iyoyo yokuti kana vakagara mumoda so vanga ri flat so vakagara so vaingoona kana zvinhu zvavakarongedza vachimuka zvainge zvichinge zvakapfekwa so zvakangopfekwa zvakaunganidzwa zvirimo mumba zvakaunganidzwa vodzokera kukanzo kwaka vonotaura kuti ndiri problem yakaita sevarongwa kuti maybe wo management ako pamwe unozvitsauka kono kwakarara paipai unorota uchizvitsauka ndio zviya zvekuti pane munhu amambona munhu unogona kungomuka zviya achiita something kana unochera mvura ari muhope zviya zvezvi zvotogona kuchera mvura yake omwe wadzoka uzomutaura ndinotoka muka ukanochera mvura saka ndo zvavaiti mutaura kanzi inongori pamwe unozvitsauka uri muhope wochasenda vakatozongopesa vangoisiya imba yacho niyo vangoisiya vega kuti mbesitari ona anyway ndozvinandangotaurawo zvangu tichi zvechizvozvo zvese hakuna kwezvisiri zviriko neku-UK zviriko taitiri kuda hakuna isu mati taiti ku-UK hakuna isu mune mahomes zviriko simele zviriko izvoni kana varungu pachavo vatone culture yavo zvavanoita zviya zvokuti kana especially kana kuti unogona kuti kana paside peroad so unogona kuona handiti kana lese pakaita accident hama yavo kana kuti ikafa alimona pane pakaiswa maflowers iko paipai sometimes vamwe unogona kuona pakatoiswa maflowers nerice rinenge rakatoiswa rakatomwaiwa ipapa maflower pane pakaiswa maflowers nerice rinenge rakaiswa rakamwaiwa usamwa ipapa maona so munhu wese vanhu vese vane culture yavo yezvavanobhiliva even kana izvo zvemagosi izvo vanozvibhiliva thank you aiwa tichazodzoka nepati 2 izi nyaya haiperi vanhu vacho vandikonoda kuedgwa vakawandisa haipere nhasi magosti saka ariko kwanzi too much in UK tichatomboya neuk timbozwa dzeuk idzi thank you azazi morarabo sharp you guys tozokontinya nezveshow iyi apa pana kumira mushe guys aiwa chitegai tichivhara kwai neuk zviriko kuhobhohobho kuuk uko anomaona so guys tatandara zvakwana vedu tatandara zvanhasi zvakwana guys tosangana zvekumazana toitaiko mulockdown tosangana zvemangwana paconfession day vai vanoda kuburisa zviri pachesti pavo mogadzirira handitika vada kuburisa zviri pachesti pavo mogadzirira I hope mwana ambouya kwandiri pamwe mangwana anenge aredi nenyaya yake yekuzvavari kuitirana nasisi vake chaizvo zvekusvika nyaya yacho bodonikisi yekuti sisi vanongoteverera vakomana vemunin'ina vachingovata navo vachingovata zvovainfecta mwana chirwere sisi saka paipa manje paipa pachina kumira mushe. Let's hope tomorrow she'll be ready to bring a story so that tigone kuinzwa confession kai iwo sachinawo vanzi follow futhi panapa. Let's hope kuti amen. I don't know, let's hope kuti vachauya vese, I don't know. So guys, thank you very much. Asisatarara vedwe mufunge ka ndaita feni yangu ine 8 years. Kune feni yangu iri pa UK app, iri kubudikira ne pa UK app. Feni yangu yoyo ine 8 years mwana uyu. Andichatauri zita rake ka ndaseka so panona profile picture yake. Ona profile picture yake guys. Biggest fan yakatonyora kuti biggest fan. Mwana uyu ane 8 years mwana uyu. Usho. Ari pa UK app. Andisingazi kuti pa UK iri biggest fan kudai. Anonzwei panyaya dzatinenge tichitaura anozivei zvatondinetsa but anyway ndichataura naye noyatsonzwa kuti nemhaka yei anonzwei panyaya dzatinotaura mwana ne 8 years grade 2 kai igrade 2 mwana ne 8 years kuti nditi hands to be continued masikati vedwe tichaikontinya manheru zvakare kuti musuminde kunowata nemagadhi anoona. So guys, you just pray man, you just pray. Msanya kuzovhunduka. Fear is the opposite of faith. Msanya kuvhunduka stereki. Mifarira feni yangu iyi yekuti ndashaya kuti ane 8 years anonzwei sure pane zvatinenge tichitaura pano. Avaita feni akavhara Facebook page yake, akachinja profile picture yake, akazvisira zvake sisimeli pa profile picture yake. Andimoona harisi ghost aiwa kama ana kanotora ne 8 years asikari pa UK app. Andimoona kama ana kanotora ne 8 years kari pa UK app. So guys, musakangane kunamata anditika musakangane kunamata and also anditika I thought so as well Sarah, but
ndofunga kanongodawo entertainment handizivi kuti pafacebook anenge achiita nezvei kuti anenge achingonakirwa nekungoita Facebook account I don't know but ndatombo handizivi anyway handizivi nichataura naye vane vana vavo guys nemusi weSaturday kune show yevana kuna Mbuya Diaries handitika Gogo Diaries vanenge vari pano vachitamba nevazukuru vachiudza ngano vazukuru vachitaura nevazukuru vachididi vachiseka nevazukuru saka kana muine vana vechidiki handitika vamunenge muinawo vana venyu ndichakupai time vanenge vari pano Gogo Diaries vakapfeka zvavo zvechigogo vachitaura havo nevana vose handitika vachitamba nevana vachitaura nevana pano kuti vana vasaenda kumastreet uko plus kana vari mumalockdown vadi vawane kuvaraidzwa vari mudzimba saka moudza vana venyu whether under supervision or not but hapataurwa hapo zvinyadzi because ndimbuya vanenge vachitamba nevasukuru vavo chete handiti maona vana vemadiaries pano so guys murera bo tobatana zvakare musakangane kunamata nhasi yakaguma kudeidza Jesu gore rakapera museri nhasi unomudana chete and I will try mesi kuti vashandise English to accommodate vana vese chatry kuti vashandise chirungu vachizanganisa neshona kana kuti pacheta interpreter handizivi kuti zvikwanisa kudi vakwanise kubalansisa balance yacho kuti vana vese vakwanise kuita entertainment handitika so guys morara bo ticha continue to be continued handitika laina nyaya yako usati wataura hanzi inspire a lot of people thank you my love thank you ndazoita kunakirwa kuti mwanani but I was going to be so much happy day anga aita zviri zveWhatsApp Facebook she's too young I believe she's too young to have Facebook so I think mama wacho kana vari pano akatarisa aiwa mitrei WhatsApp profile picture yawo ngakandosvika dzamwe wamira ku WhatsApp uko Facebook I feel like pane ma pedophiles hobo panapa so mwana chitongotakaya azoisa ake but still chirakaisa picture yemunhu mukuru but zvinozotumi kune maarabha aya anoganga anotumira vana handiva trust masivana aya anotipandutsira vana saka guys morara bo tosangana zvakare mangwana handitika ndaona Chijandukwa ari live handitika let's go and support Chijandukwa I saw him he's on live right now kana vachiri kuda entertainment Chijandukwa ari live right now you can just go there if you still want to watch my live Chijandukwa is live you can just go there let's entertain and let's try to support my celebrity edu asina noise our celebrities asina noise please let's try Hans the parent should be a top fan. She is a top fan Ratidzo. She is a top fan. Chedza I think vana vantangara I think 12 and below vana vengano chiko andizivini kuti gogo vari kuzvironga sei ndichavabvunza kuti vana venyu vatangira pamakore api mangwana tovaitira poster so that tori poster anoona Bryce ndaona Chijandukwa ari live handiti ndiwe admin weko ndongonzwa chinzi admin weko so handei kwa Chijandukwa tinosupporta mafelebe edu asina noise ese vana Mhosva TV vana let's go there and support them guys maybe negativity ingaita shoma maybe noise ingaita shoma kukaita ma entertainments hobe kuti toenda kuti unoseka tunakirwa tobva kuna uyu tunda kuna uyu tunoseka maybe tingaita abstain from zvimwe zvisina basa izvi handiti maona so ari live let's go there and support him handitika Chijandukwa hana noise nemunhu haneine munhu hana anongoita tunhu twake kwa Mhosva ufuta ndisoti ari live here anongoita tunhu twavo guys morara bo tobatsana zvakare mangwana bless you